nyasha dzinogara dzisingaperi akatina kusvika nazvino mazvinorarama uchitiita. Saka ndinomukwazisa Ishe wedu Jesu Kristu nekuti ndinotenda maari uye ndinotenda kuti kuvepo kwedu pano naye uripo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndakambopfuura nekune mamwe emasangano mukurarama nemukukura umu tairatidzwa tichidzidziswa kuti kana uchinge waenda pamberi pevanhu unotanga kuti unokwazisa baba vakatanga nerinosangano kubva kumukomana kusvika Umusikana wechidiki. kubva kuna amai kusvika kumusikana. Haleluya. Amen. Nekuzokura tikazividzwa zvakanaka neshoko raMwari, nyasha dzaMwari dzikawanzwa pamusoro pedu, akazotipa the spiritual understanding yekuti tinzwisise kuti pataiti tinokudza baba vakatanga nesangano paya tainamata munhu paya tanga takarasika. Haleluya. Amen. Nekuda kwekuti hataiziva kuti anokudzwa uye akafanira kukudzwa nekunamatwa akatanga nebasa iri ndiJesu Kristu. Iye Jesu Kristu ndiye muridzi wechechi. Chechi zvairi yake ndiye akatanga nayo, saka ndiye anonzi anofanira kukudzwa nekupiwa mbiri nerumbidza nezvose zvakafanirwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka chokwadi ikoreksheniwo inofanira kuti nevazhinji vagone kuita sei kuitawo kazhinji kuti hatikwazise baba vakatanga nesangano kunze konge tinamata baba vakatanga nei nesangano, asi baba vakatanga nechechi vatinokwazisa nekunzwisisa his spiritual presence pose panenge pakaungana kereke yake ndiJesu Kristu, nekuti ndiye akatanga nechechi yake. Before Christ panga pasina chechi. Haleluya. Yes. Haleluya. Amen. And ndiye akatanga nechechi yake, saka ndiye watinongorumbidza nekukudza nekuti takatozopinda muchechi nekuda kwekuti iye akanga auya akaigadzira akaitanga. Haleluya. Yes. Saka ndinokudza zita rake mangwanani ano neuvepo hwake pano, ndichitenda kuti naye uripo nekukwazisana unemi hama dzose vana baba nana mai muzita raIshe wedu Jesu Kristu watiri kuti ari pano iyeye. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndine umwe mupikani wandaitaura naye achiratidza kuti iye anenge achitifolowa kakawanda pamusoro pemharidzo kana pamusoro peshoko ratinenge tichishumira muma-different platforms. Haleluya. Amen. Saka on Wednesday I think ndakaenda live ndikangoti batei the book of Revelation chapter 22 and hama iyi inoratidza kuti yanga ichiteverawo iripo ipapo. Haleluya. Amen. Kana yakazotevera netaona shoka yakazodisa message the next day in the morning ikati tanga tichibata nyaya yakanaka but taisira panzira taitapfuurira mberi nayo takurumidza kuisiya. Haleluya. Amen. Ikati hazvina kuipa tichapfuurira mberi nayo nhasi ndichireva dhei randaitaura naiye tikazotaura tese handina kuzokwanisa kudaro. Saka nekuda kwekuti hatina kuzokwanisa kudaro zvakanaka kuti tingopfuurira mberi kubva patanga akatasira revelation yacho sekuda kwaakanga achiita kubikani kunyange tisinaye pano. Haleluya. Amen. Ndakatongoonawo achindisira message inbox and ndakatarisa ndikaona kuti even pamafriend Facebook friend pamafriend list pangu hapo. Saka ndofunga anenge angosangana neshoko nedzimwe tsika. Haleluya. Yes. Saka takazotaura tese akazoti hatina kukwanisa, ndikazoti aiwa hazvina kuipa tichapfuurira mberi tikaona mukana. Saka zvakanaka kuti tingoita sei tingopfuurira mberi neiyo Revelation chapter 22 patakanga taisiyira. Ndinoimba kuti takasiyira pavhesi 11. Haleluya. Amen. Saka ndo yatichadzidza muenza takamboidzidza. Saka it's sort of revision yatiri kuita. Most of the people ndofunga vanga varipo patakamboidzidza. Haleluya. Amen. Remember takanga tiri kumba kwehama chioko tiri kumutumuza uko patakambodzidza scripture ichichirana tichati akwava tiri kuno. Saka ndotenda kuti irevision yatiri kungoita kuitirawo vamwe vadikani vakafanana neuyo ari kuti iye akaitirwawo zvakanaka asi ada kuti tipfuurire mberi nayo, ada kunzwa kumberi kwayo. Saka Revelation ndiyo zvakazarurwa chapter 22. Chapter 22 from verse 11. Revelation chapter 22. Yes. Shoko liko mizero upenyu
11. Yes. Usina kururama ngaarambe achiita zvakarurama. Verse 11, Revelation chapter 22, verse 11. Pane nyaya yekutaurwa ipapo yekunzi rwizi rweupenyu rwakaonekwa nemurume anonzi John. Achiona kudaro akanga ari mumweya sezvaanotaura pakutanga paintroduction yake paanoti ini John ndakanga ndiri mumweya muzuva rashe. Haleluya. Yes. Saka ari mumweya muzuva rashe kudaro ndipo pari kuratidza zvimwe zvezvinhu zvaari kuona panapa pachapter 22. Pari kuona rwizi rweupenyu. Haleluya. Amen. Pane rwizi pese panenge paine mvura. Saka pane mvura pane chii? Pane upenyu. Saka iye ari kuoneswa in other words totoda ari kuoneswa mvura yeupenyu. Pari kuoneswa rwizi rweupenyu. Haleluya. Amen. Saka ari kuoneswa mvura yeupenyu. In other words ari kuoneswa ani? Ari kuoneswa Jesu Kristu. Nekuti kana tichiverenga shoko raMwari pakudzidza pese patakanga tichiita takanga tichiona kuti zvese zvine chekuita nekunamatwa kwaMwari kana pasina kuratidzwa Jesu Kristu hapasati pataurwa zvekunamatwa kwaMwari. Haleluya. Amen. Uye vhangeri kana tisati raratidza Jesu Kristu hapasati pataurwa gospel. Haleluya. Amen. Saka gospel is all about Jesus Christ. Haleluya. Yes. Saka pakanzi rwizi rweupenyu pangoshandiswawo a figurative language iri kungorifeya kuna Jesus Christ. Saka panapa ari kuoneswa rwizi rweupenyu, ari kuoneswa Jesu Kristu mukuzara kwake. Haleluya. Saka ndipo pari kunzwa mashoko ari kutaurwa neangel yakanga ichitaura kwaari pavhesi 11 panapa. Haleluya. Achiti iverenge. Usine kururama ngaarambe achiita zvisakarurama. Angel iri kutaura kuna John ichiti asina kururama ngaarambe achiita zvisina kururama. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Inzwai mashoko ari kutaurwa neangel wakakuna John aya. Angel yakamboda kunamata paprevious verse yachona pakudzidza kwatakanga tichiita iye aona angel iyi ichitaura kwaari handiti ichiti akaropafadzwa munhu anochengeta kuprofita kwebhuku iri whatsoever that the angel said to him. After that John ndoba akazviwisira basa akada kuinamata. Angel yeye ikati kwaari rega kudaro inini ndingoriwo muranda pamwe chete newe ndakangofanana newe rega kunamata inini asi namata Mwari handiti. Yes. Saka ndo yapedza kudaro ndopa iri kupfuurira mberi ichitaura kwaari ichimuti asina kururama ngaarambe achiita zvisina kururama. Shoko racho rinoita kunge riri kuauthoriza kuti vanhu itai henyu zvisina kururama asi hazvisirizo zvariri kutaura kuti itai henyu zvisina kururama, but riri kuda kungoonesa kuti those people vanoita disobey the word of God handiti fuchipfuurira imberi henyu nekuita sei nekudisobeya shoko raMwari nekuda kwekuti kutongwa kwatomira pamusoro penyu matomisirwa kutongwa pamuri inini. Saka chipfuurira mberi muchiita sei muchiita kusarurama kwenyu. Haleluya. Nekuti the judgment yatomiswa already pamuri inini. Haleluya. Sano ratoiswa pamuti. Yes. Une china ngaarambe achisvibiswa. Wakarurama ngaarambe achiita zvakarurama. Yes. Mutsvene ngaarambe achiita mutsvene. Mutsvene arambe achiita utsvene. Yes. Verse 12. Tarirai ndinokurumidza kuuya. Tarirai ndinokurumidza kuuya. Imessage iri kutaurwa John. Haleluya. A lot of people they get confused kana vachiverenga zvoita sekuti John ndiye anga achitaura mashoko aya. Vanzwisise kuti ari kutaura mashoko aya ndiani. Haleluya. Ari kutaura mashoko aya is the one akatuma that angel to go kunotaura naJohn. Haleluya. Saka John, the angel is passing on the message from Christ to John. Yes. Saka Jesus Christ ndiye ari kutaura muangel achiti zivisa John kuti tarirai ndinokurumidza kuuya. Saka zivisa John kuti asina kururama ngaarambe achiita zvisina kururama, asiri mutsvene arambe achiita zvisiri zveutsvene, mutsvene arambe achiita zvekururama. Haleluya. Yes. Nekuda kwei? Nekuda kwekuti tarira uone inini Jesu Kristu ndinokurumidza kuuya. Kuda kuti Jesu Kristu haasi kunonoka kuuya. Haleluya. Anokurumidza kuuya. Inini Kristu ndikukurumidza kuuya. John kana waziva kuti inini Kristu ndinokurumidza kuuya, iwe John chizivisa message yandikukuzivisa iwe kuchechi yani yake yeJesu Kristu kuti inini muridzi wekereke iyi ndati ndinokurumidza kuita sei? Kuuya. Saka pandinokurumidza kuuya handisi kuzongouya chete, but pane zvandinenge ndiinazvo. Haleluya. Amen. Yes. 12.
Yes. Tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo. Chandine ndinacho is the reward. Hallelujah. Yes. Reward yacho inobva kuna iye Jesu Kristu ichipiwa kuna ani? Hallelujah. Amen. Kuvanhu vose vanorarama panyika ino iyi. Hallelujah. Mumwe nemumwe achizopiwa mubayiro wake zvichienderana nemaitiro aakaita. Hallelujah. Yes. Kuna kuti inini ndichange ndiripo pazuva racho nairo kusvika kwake iye Jesu Kristu. Sezvinongotaurwa muna vaTesalonika chapter 4, 1 Thessalonians chapter 4 kubva verse 13 panyaya dzekumuka kwevakafa nekudzoka kwaKristu, kuti vapenyu nevasiri vapenyu vese vachaita sei? Vachafuka muviro wofanana vese, handiti? Nekugwaira kweziso hwamanda kana ichingerera vanhu vose vachamira pamberi pake iye Jesu Kristu. Haleluya. Saka ipapo ndopaari kuti ndinokurumidza kuuya mubayiro wangu ndiinawo, kuda kuti bamini shepard nemo munenge muripo hazvina basa kuti makatenda kana kuti hamuna kutenda, but muchamira pamberi pechigaro cheushe. Ishe paanenge aine mubayiro wake waanenge achipa vose vanhu vakamborarama vakapfuura nepanyika vakanzwa ivhangeri yake yeushe vakatenda kana vasikasatenda. Haleluya. Saka anenge aine mubayiro wake paari kukurumidza kuuya, anenge aine reward yake yaari kuzopa munhu, kureva kuti zvakanaka zvaunoita zvine reward yazvo, zvakaipa zvaunoita zvine reward yazvo. Haleluya. Saka vanoita zvakanaka ndopa vachapiwa reward yeupenyu husingaperi ipapo. Haleluya. Vanoita usina kunaka ndopa vachapiwa reward yavo inoenderana nekutaura kwaRomans paanoti mubayiro wezvivi rufu. Saka ipapo munhu nemunhu achapiwa mubayiro wake kana Ishe achinge akuuya paanokurumidza kuuya ine mubayiro wake waanozopa mumwe nemumwe ipapo. Saka kutenda kana kusatenda, munhu nemunhu ane reward yake yakamumirira, yakabatwa mumaoko memuridzi wekudenga nepanyika iye Jesu Kristu. Haleluya. Yes. Kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Saka pandinokurumidza kuuya ndine mubayiro wangu, ndinouya nemubayiro uyu kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata, kuda kuti hapana chitsotsi ipapo, mumwe nemumwe sezvaakabata. Haleluya. Ipapo hapana chitsotsi, hapana rigging kana chimwe chinhu chichagona kuitwa ipapo, munhu nemunhu sezvaakaita. Kana babatana pamaipretenda utsvene imi, isusu taikuona ise mutsvene, iye Kristu haagoni kuvhangwa nekupretenda kwamaita. Iye anopa munhu nemunhu reward yake according nezvawakaita sei? Nezvawakaita iwewe. Haleluya. Nekuti iye mutongi wakarurama, shoko rake zvarinoti meso ake ari pose pose ichokwadi, meso ake zvaari pose pese. Ipapo ndopaari kuona basa remumwe nemumwe, zvekuti kana iye auya paanokurumidza kuyapa akupa mumwe nemumwe mubayiro wake, mumwe nemumwe anopiwa sezvaakabata naiye, nekuti iye ari pachiona zvese zvatiri kuita. Haleluya. Kuda kuti kunyange tikazviita pakavanda tichiti hatisi kuonekwa kunoku. Haleluya. Kana muno marizvinhu ndinoya muzvikana ndinozviita kure kukatorwa, hakuna vanhu vanonyaya kuniziva ipapo. Kana ndauya muno ndopretenda ndoita semuseni, izvozvo zvose izvozvo pamberi paMwari tichaitwa ribvumopiwa sezvandakabata. Haleluya. Saka kana Mwari achikurumidza kuenda kuzopa mumwe nemumwe mubayiro wake sezvaakabata, zviri kureva kuti nhasi ani dani ari kunzwa izwi rake ari kufanira kuti atendeuke adzoke pakururama kwaMwari, iye Mwari anopa upenyu. Haleluya. Why? Because upenyu hatiri kurarama hwakadai, hunoita seupenyu but hausi upenyu. Haleluya. Upenyu hatiri kurarama hunoita seupenyu, nekuda kwokuti tombomanikidzira tiendaeesakati imhaya kuendaita zvinenge izvi tokuva nekuda kwokuti izvozvo kana tikava successful pakuda izvozvo kana tikaprogressa tikagona upenyu. Haleluya. But the truth, the reality of the matter is that hausiriwo upenyu, pane upenyu chaiwo uwo wakagadziriwa avo vakada Kristu, vakada kuonekwa kwake, vakatenda kuzita rake, kunyasha dzake dzinonzi idzo dzakaonekwa dzikauya dzikatimudzira upenyu tikahuona tikadzika nyasha dzacho tikamhanya padziri nyasha dzacho. Haleluya. Saka vose vakada kuonekwa kwake vakatenda kunyasha idzi ndo vanozopa upenyu chaiwo. Haleluya. Watinahwo hausi upenyu, but tiri muupenyu huno watinahwo kunyange usi upenyu chaiwo, ndo patine mukana wekuita preparation kana kugadziriro yekuenda kuupenyu chaiwo kana kuti yekuenda kurufu. Haleluya. Apo Ishe paanozokurumidza kuuya achipa mumwe nemumwe mubayiro wake sezvaakabata. Yes, verengai 13. Verse 13. Ndini Alpha na Omega, wokutanga nokupedzisira, kutanga nokuguma. 14. No. Haleluya. Ati tongopfuura here mukoma shepherd pamashoko yakanzi ndini Alpha na Omega. Maini tongopfuura here kana kuti
ari clear akajeka here tombofura kana maita nazo zvikanzi ndini alpha naomega zvinorevei maini mati akajeka kamakutsirira musoro mati akajeka zvinorevei kuti alpha naomega isusu vamwe takadzimirwa tibatsirei zvoga alright hallelujah Amen. anzi kuti ndini mavambo nekuguma ndini alpha naomega zvakazarwa chapter 22 verse 13 hallelujah Amen. iverenge zvakati 13 ndini alpha naomega yes wokutanga nokupedzisira kutanga nokuguma alpha naomega wekutanga newokupedzisira mumwe ane bhuku yake ngaavhure Matthew chapter 28 verse 18 Matthew chapter 28 verse 18 ndini alpha naomega wokutanga newokupedzisira 21 28 Matthew 28 verse 30 verse 18 Matthew 28 verse 18 Matthew 28 verse 18 yes zvanzi ndini alpha naomega wekutanga newekuguma handiti Yes. kureva kuti iye ndiye kutanga handiti ari kutanga kudaro but ndiye futi wokupedzesera haleluya zviri kureva kuti ndiye zvese ndiye everything haleluya nyaya yese inotangira paari ichigumira paari handiti amen ndo zvazviri kutaura nyaya yese inotangira pana kristu yogumira pana kristu inovambwa naye kristu yopedzwa naye kristu ndiye alpha naomega wekutanga newekuguma kutaura kuti ndiye muridzi wekingdom kutenga nepanyika ndiye zvese everything haleluya saka ndiye muridzi wemasimba ose in other words ndiye the creator of everything because ndiye wekutanga newekuguma tikaenda kuna John chapter 1 tinotonga shoko ramwari richiti kunze kwake hakuna kuitwa chii kunyangwe nechimwe chinhu haleluya kunze kwake hakuna kuitwa kunyangwe nechimwe chinhu saka ndiye alpha naomega zvinoreva kuti ndiye kutanga nekupedzisira ndiye zvese ndiye ane power rese kudenga kana panyika iye Jesu Kristu watiri kuparidza nezvake iye akaparidzwa watiri kuparidzawo nezvake nekuda kwekuti takatendawo kwaari kamuparidzirwa kutanga pakuparidzwa kwaakaita sezvandakanga tichitaura kubva pamaapostles paestablishment yechechi handiti pajerusaremu handiti iye Jesu agadzira kereke yake aifira akaitenga neropa rake ndobva aifira kudaro aitenga neropa rake ndobva yatanga kuparidzirwa manje marudzi ese panyika kuti huyai kukingdom iyi yaishe Jesu Kristu kusungano yaazviitira iye neropa rake saka huyai mutendeuke muite sei ropa rake iroro rapararira pamuchinjikwa iroro richakuchenesai pazvivi zvenyu kana matenda kushoko iri mukauya kwaari handiti saka huyai kwaari iye kana vanhu vauya kwaari vauya kukutanga kweupenyu nekwahunogumira futi handiti vauya kumunhu ane chekuita nezvinhu zvese from A to Z iye anonzi Jesu Kristu mauya kuzomunamata mumweya nezvokwadi muchiziva kuti iye ndiye alpha naomega kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chimwe chinhu endiwo kunze kwake hakuna zvimwe zvatingangoita that's why muchinzwa pane imwe nguva ambotaura nevadzidzi vake paakataura kubhuku yaJohn handiti achitaura nevadzidzi vake ataura pamusoro pekuti ani nani anodya nyama yangu and so on vamwe vanhu vakadzokera kumashure vachiti shoko iri rabhukutu manje raoma haleluya ndobva iye Jesu ataura akati nana Peter kunyange kana nemiwo muchidaitai sei rovai pasi endai kana nemiteverai vanhu ava muende ndobva vana Peter vapindura vakati ko tichagoenda kupi imimi ndimi mune chii mune upenyu haleluya tichagoenda kupi nekuti imi ndimi mune upenyu ndimi mune mashoko eupenyu hakuna kumwe kwatichaenda nekuda kwekuti upenyu huri mamuri imimi saka ndozvikutaurwa panapa kuti iye ndiye kutanga nekuguma alpha naomega handiti ndo mashoko ari kutaurwa ipa pana Matthew chapter 28 pavhesi ya18 haleluya mumwe afana kutarisa 1 Peter chapter 3 pavhesi ya22 verengai Matthew 28 musoro shoko ripo kumudzwa kwaJesu yes verengai nokuratidza kwa 18 yes ipapo Jesu akasvika kwavari madisciples ake akataura kwavari akati ndobva ataura kumadisciples ake vanhu vaanga azvisarudzira iye ndobva asvika akataura kwavari ivo vanhu vake akati kwavari
ndakapiwa simba kudenga nepanyika. Ndakapiwa simba kudenga nekupi? Nepanyika. Saka ndini Alpha neOmega. Ndakapiwa simba kudenga nepanyika anditi. Saka iye ndiye akutaura kumutuma akutaura na John. Achiti ndini Alpha neOmega ukutanga neukupedzisira. Saka kana pakutaurwa zvemasimba ose kudenga panotaurwa zvaJesu Kristu. Haleluya. Kana potaurwa zvemasimba ose panyika futi panotaurwa zvaJesu Kristu. Haleluya. Saka kuti ndiye akapiwa masimba ose kudenga nepanyika. Kuda kuti ndiye kutanga, ndiye kupedzisira. Ndiye the Alpha neOmega. Ndiye kutanga nekupedzisira. Kunyangwe kana tichitaura zvekudenga, kudenga kwacho ndiye ane masimba ose. Kana totaura zveupenyu, kunyangwe panyika panapa, iye ndiye ane masimba ose. Masimba ake ose kunyangwe kana tiri panyika pano, ari mukingdom yake muushe wake. Ushe wake ndio chechi yake yakazviitira iye. Haleluya. Yakati anyina anotenda kwaari anofanira kuti auyepo kwagare upenyu usikaite sei? Usingaperi. Saka ndiye mambo kudenga nepanyika. Ndiye akapiwa masimba ose. Ndiye the Alpha and the Omega kutaura. Semataura anoita kuna zvakazarwa chapter 22 pavhesi ya 13. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Yes, verse 22 Peter. Yeah, First Peter chapter 3 verse 22 again. I'm sorry, Alpha and Omega. And this shop no see this one shop. In the screen close where not our opinion angry nini kana kuzisa kwangu. But the shop no see this one in the shop. And it yes. Hallelujah. Amen. Those not our ne shop. Shop no see this one ne shop chireo no see this one ne chimwe chireo. And it tano mistake ni chiti. Ndini Alpha ne Omega. Tikanzwa Alpha ne Omega wacho tikakuzvisa kuhurukure chi tikakuzvisa kuhurukure kuti ndiye muridzi wesimba kudenga nepanyika according nezvakadzidza pana Matthew chapter 28 pavhesi ya 18 handiti. Haleluya. Amen. Saka iye Jesu Kristu ndiye akutaura kuti ndini ndakapiwa masimba ose kudenga nepanyika, ndini Alpha ne Omega. Ndini Alpha ne Omega. Regaitinzwa Apostle Peter achikuparidza zvakare pana chapter 3 pavhesi ya 22. First Peter chapter 3. Yes. Verse 22. Yes. Iye uri murudyi rwaMwari. Ari kurudyi rwaMwari. Wakapinda kudenga. Akapinda kudenga. Vatumwa nemadzishe. Vatumwa nemadzishe. Namasimba. Zvakaiswa pasi pake. Zvakaiswa pasi pake. Vatumwa nemadzishe iye une simba anditi. Vatumwa nemadzishe zvakaiswa pasi pake anditi. Ndi Jesu Kristu kawo. Kuti ndiye Alpha ne Omega. Ndiye mutongi, ndiye ameno. Haleluya. Haleluya. Kana pari pakambani toti ndiye CEO. Haleluya. Kana kuri munyika ndiye president. Nobody is above him. Haleluya. Ndiye kutanga nekupedzesera ndiye zvese. Saka masimba ose akaiswa kwaari iye. Haleluya. Amen. Vese kunyangwe ma-angels, kunyangwe whatever that we may think of, kana takutaura nyaya ye the kingdom of God. Tukutaura pamusoro paishe Jesu Kristu neushe wake. Anditi saka ushe wake wachona iye ndiye kutanga kwawo and ndiye kuguma kwawo. Haleluya. Amen. Zvese zvine chekuita neushe hwaMwari kana the gospel of God, that is zvirevatikani kuti zvinotangira pana Kristu zvichigumirawo futi panani? Pana Kristu. Saka kana zvichitangira pana Kristu nemwoyo yedu ngaizvigamuchire kubva pazvinotangira yozvigamuchira kusvika pazvinoperera mumwoyo yedu. Haleluya. Togara tichizvinzwisisa kuti kunze paJesu Kristu hakuna chimwe chinhu chingagona kuitwa panyika panapa. Haleluya. Asi kuitwa alright, regai tipfurire mberi. Haleluya. Tiverengai kana pinde baba. Chapter 4. Kana musingaverengai 1 Timothy chapter 6 verse 15. Timotsanangudza nyaya umambo hwake, ushe hwake, kutanga kwake nekuguma kwake, kuva kwake pamusoro pemasimba ose, saLord of Lord, mambo wemadzimambo, saIshe wemadzishe. Chii chimwe chatingaita besides him? Haleluya. Haleluya. Saka iye Ishe wemadzishe anoda kuti isusu timutende nemwoyo. Timutende nemwoyo tichireresa kuti chokwadi tatenda kwaari tichireresa. Hongu yedu yova hongu. Haleluya. Ndombogara ndichitaura ndichiti uyu Ishe wemadzishe uyu vatikani taverenga tikanzwa achiti tarirai ndinokurumidza kuuya mubayiro wangu ndinokuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Haleluya. So tika understanda ushe hwake nekuti iye ndiye achamira pamberi pedu, so tikati takuda kumunamata
kumunamata kwedu kunofana kunge kuri mumweya nezvokwadi. But kumunamata kwedu mumweya nezvokwadi, like I always say, kunotangira pakuti baba tanatswa namai tanatswa. Handiti? Hazvigone kuti munamate Mwari mumweya nechokwadi kana imimi muchitadza kuchengetedza wanano yenyu yepanyika mumweya nezvokwadi. Ani mubvunzo? Haleluya. Amen. Kuti tigone kunamata Mwari mumweya nechokwadi, kutanga kuvimbika pazvinhu zvepanyama nepanyika pakurarama kwatinoita izvi. Hatigone kuti baba tanatswa muzoti ini ndinoziva shoko raMwari ndakatenda, ndinoziva shoko raMwari ndakatenda, ndiri mwana waMwari. Handiti? But at the same time muchichita maitanatswa hamusi mwana waMwari. Because kuti munhu anzi mwana waMwari ane shoko kuti asi vose vakamugamuchira akava pasimba kuti vave vana vaMwari. Saka vakamugamuchira ndivo vakamutenda vakamunamata mumweya nechokwadi. Handiti? Saka kunamata Mwari mumweya nechokwadi kunotangira pakuti munotendeka pazvinhu zvepanyama kutanga pamudzimai wenyu kana kuti pamurume wenyu maitanatswa. Handiti? Maitanatswa mukagona kutendeka kuna baba tanatswa vari voga, and then maakugona kunzwisa zvinhu zvemweya nekuzvichengetedza pazvinhu zvemweya kuti munzwise kuti ini ndamukadzi waKristu. Hamugone kuva mukadzi waKristu kana musikagone kana muchichita relationship yenyu yepanyama iyi. Haleluya. Haleluya. Hazvigone kuti vamupedzika. Imimi muti imimi muri mudzimai waKristu kana kuti mutaurire vanhu kuti inini muchitoona pano ndini chechi yaKristu, vanhu mukabva pachitaurwa zvechechi pakutaurwa zvangu inini. Kana imimi paine kumwe kusatendeka nekusavimbika kunotoitika paupenyu hwenyu hwepanyama uhu. Haleluya. Haleluya. Hazvigone kuti iye ari kuti tarirai mubayiro wangu ndinawo ndini alfa neomega, imimi mumire muchiti uyu ndiye mambo wangu naishe wangu, samambo wamadzimambo naishe wemadzishe, zvaari mambo wemadzimambo naishe wemadzishe, kunyange nenyuwo ndiri zvandiri naiyewo ndiishe wangu. Hazvigone kuti mumire muchitaura kuti ndiishe wangu kana kupupura kana kupa testimony yezvake kana vanhu vatadza kuvimbika pazvinhu zvepanyama kana paupenyu pamararamiro avo panapa. Haleluya. Kureva kuti kana vanhu vachitenda kuti shuwa ndimambo uyu ndiye ane mubayiro wainawo kuti azopa mumwe nemumwe, vanhu vari kufanira kutanga kutotendeuka kubva zvino voadjusta the way yavanorarama kubva panyika yavo. Kureva kuti murume anochita mudzimai wake anofanira kutendeuka pachinhu ichocho, amire akatendeka pamudzimai wake wepanyama kuti azokwanisawo kumira akatendeka pa the spiritual husband. Haleluya. Haleluya. Pana alpha and omega. Haugone kumira wakatendeka pana alpha and omega kana usingagone kutendeka pazvinhu zvepanyama zvekuti baba shepherd munonzi babani? Baba David. Handiti? Kana baba David vachitombokwanisa kutota naJavid, kunyange naJavid vachizviona kana vachizvibata kana vasikazvibati kana vasikazviziva, asi the fact yekuti munotombovatota. Handiti? Kuzviziva kwavo kana kusazviziva kwavo kana mutombovatota inini munozozva nemoroweyo. Inini zviri kureva kuti hamusati makukwalifaya kana kukwanisa kumira muchitaura kuti ini kunonamata Mwari muchipupura kunaka kwaite Jesu Kristu muchiti ndiye alfa neomega, ndiye ishe wangu wandinonamata, ndiye my spiritual husband akandiroora ndikatengwa neropa rake kuti ndiye mudzimai wake. Hazvigone izvozvo. Haleluya. Hazvigone kutendeka pazvinhu zvemweya kana muchitadza kutendeka pazvinhu zvepanyama. Hazvigone kuti ishe Jesu ndiye ishe wenyu kana pazvinhu zvepanyama vanhu vachitagona kutendeka pazvinhu zvakadaro. Haleluya. Saka zvikuti ndiye ishe wemadzishe iye Jesu Kristu. Handiti? Akapiwa masimba ose, alfa neomega, ari kutsvagwa kuti anotaurwa pabhuku yaJohn chapter 4. Achiti Mwari vari kutsvaga vanhu vakadaro kuti vamunamate mumweya nezvokwadi. Vanomunamata mumweya nezvokwadi ndivo vanofanira kumira vachipupura nhasi kuti uyu ndiye alfa neomega, kutanga nekuguma, ishe wamadzishe, iye akapiwa simba rose kutenga nepanyika. Handiti? Tinofanira kumira tichipupura ushe hwake neushe hwake kubudikidza nekuti takaunzwisisa ushe hwake, tikahutenda, tikauya pahuri, taakurarama mukuda kwake iye Jesu Kristu. Saka ndiye ishe wedu pakurarama kwedu, ndiye alfa neomega, anotonga isusu, iye kutanga nekuguma. Kunze kwake mwoyo yedu yakatenda ikadzivisa kuti kunze kwake hakuna chimwe chinogona kuita sei, chinogona kuitwa. Haleluya. Haleluya. Saka hakusina chimwe chingagona kuitwa kana pasina Jesu Kristu. Nesuwo hapana chimwe chinhu chatinogonawo kuita chine chekuita nekuva vanyengeri pamberi pake. Haleluya. Haleluya. Ndo zvatiri kuverenga ndizvo. Verenga 1 Timothy 6:15. Tinzwe pamusoro paAlpha neOmega.
chapter 6, verse 15. Verse 15. Kwachazoratidza Kana wetangira verse 14. Kuti uchengete murayiro usina ruvara. Uchengete murayiro usina ruvara. Usina chaungapomerwa. Usina chaungapomerwa. Ndo shoko raMwari. Kusvikira pakuonekwa kwaShe wedu. Kusvika pakuonekwa kwaShe wedu uyu. Ari kunzi iye ndiye Alpha nani? NeOmega. Saka vose vanomunamata ngavachengete murayiro usina ruvara pasina kana chekupomerwa. Handiti? Kusvika pakuonekwa kwaIshe uyu iye Alpha neOmega uyu. Ari kutaura kuna John chapter 22. Handiti? Yes. Hallelujah. Yes, verengai. Kusvika pakuonekwa kwaShe wedu Jesu Kristu. Kusvika pakuonekwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Kwaachazoratidzwa panguva dzake. Paachazoratidzwa panguva dzake. Iye oga wakaropafadzwa. Iye oga akaropafadzwa. Newamasimba ose. Newamasimba ose. Alpha neOmega. Mambo wamadzimambo. Mambo wamadzimambo. Ishe wamadzimambo. Vese vanonzi madzishe iye ndiye Ishe wavo. Vese vanonzi madzimambo iye ndiye mambo wavo. Vese vanogara panyika vanomunamata iye ndiye Ishe wavo. Saka ndiye mambo wamadzimambo akapiwa simba rose zvinhu zvese zvikaiswa pasi pake kudenga nepanyika sekutaura kwaita Matthew chapter 28 pavhesi ya 18. Vhesi ya 18. Hallelujah. Hallelujah. Saka ndiye ari kutsanangurwa zvakare panapa naApostle Paul vachimutaura vachimutsanangudza kuna Timothy kana kukereke yakanga iri paEfeso pamusoro pake kuti ndiye Ishe wemadzishe namambo wamadzimambo. Iye anogara nekusingaperi. Anofanira kuti vanomutenda vese vachengete murayiro wake usina ruvara pasina kana kupomerwa kana zvimwe zvokufungidzirwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndozvitaura neshoko raMwari. Verengai. Verse 16. Iye oga asingafi. Haafe. Alpha neOmega. Kutanga nekuguma. Haafe iye. Hakuna rufu runozomboti kwaita ruchazoitika zvakare ruchinzi vanhu vaunganira rufu rwaMwari. Kwete. Iye ndiye Mwari. Mwari ndimweya. Haafe. Saka ari kutsanangurwa Alpha neOmega yachinzi iye ega asingaite sei? Asingafe. Ugere pachiedza chisingaswederwi. Agere pachiedza chisingaswederwi. Usina kumboonekwa nomunhu. Asina kumboonekwa nemunhu. Uye usingagoni kuonekwa. Asingagoniwo kuti aonekwe. Kukudzwa nesimba risingaperi kukudzwa nesimba risingaperi ngazvive kuna iye ani Alpha neOmega, Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kukudzwa nesimba risingaperi ngazvive kwaari iye zvichibva pai mumwoyo wangu, zvichibva mumwoyo wenyu maitanatwa, zvichibva mumwoyo wenyu maiJaden. Kukudzwa kunogara nekusingaperi ngakuve kuna Jesu Kristu kuchibva mumwoyo wenyu. Hallelujah. Mutendei munamate mumweya nezvokwadi iye Jesu Kristu uyu ane simba rakadai rinoshamisa riri kutsanangurwa panapa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pamwe chete. Yes. Pamwe chete. Amai muchangosvika vazivise kudzidzisa bhukiri. Revelation chapter 22 verse 13. Revelation chapter 22 verse 13 now. Hallelujah. Tapa verse 13 now. Saka verse 13 iyi ndo ine mascriptures mamwe atanga tida kutsvaga kunzwisa nekuti verse 13 yatidza kutika mutumwa achitaura, Jesu achitaura kumutumwa achiudzisa kuna Johani anoti ndini Alpha neOmega. Hallelujah. Saka Alpha neOmega yacho ndo yatanga tichitsvaga kuda kuti zviri kumboti kudii tikanzwa kuti zviri kungotaura pamusoro pesimba risingagume, pamusoro pesimba rinogara nekusingaperi, pamusoro paiye Jesu Kristu. Hallelujah. Iye mambo wamadzimambo, iye agere pachigaro chinobwinya, chigaro cheushe kurudyi rwaBaba. Saka tanzwa kuti ndiye Alpha neOmega. Saka ndio wati kufurira mberi panapa tichidzidza nekuda kutsvaga kunzwisisa pamusoro pake iye Jesu Kristu. Hallelujah. Kuti anzi ndini Alpha neOmega kutanga nekupedzisira, tikazwa ndiye mambo wamadzimambo zvikutaura kuti uyu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ya tokora kundwa zvakazarurwa chapter 1 verse 8. Chapter 1 verse 8. Ndini Alpha neOmega. Mwachiverenga Isaiah chapter 44.
Revelation 22 verse 13 handiti ndiyo yatiri kuchifundira mamwe mascriptures achida kunzwisisa alpha neomega hwake kuti zviri kumboreva kuti zviri kubva papi zvichienda kupi zvangotangira ipapa here kana kuti maprofitawo akatombotaura pamusoro pazvo. Haleluya. Nokuti chirevo chega tinofanira kuwana zvinhu zvirevo zvinotisimbisa kuti chive chokwadi chisimbe handiti according neshoko raMwari. Ndini alpha neomega ndizvo zvinoreva Ishe Mwari. Ndizvo zvakazarwa 1 verse 8. Yes. Ndini alpha neomega ndizvo zvinoreva Ishe Mwari. Verse 13 ya 22 futi yati ndini alpha neomega handiti. Yes. Yes. Ishe Mwari uripo. Ndizvo zvinoreva Ishe Mwari uripo. Akanga aripo nokuchazova. Akanga aripo Mwari uyo anotaura mashoko aya. Uyezve ndiye achazovapo. Wamasimba ose. Ndiye wemasimba ose. Tazvinzwa kuna Matthew chapter 28. Hallelujah. Tazvinzwa kuna Matthew chapter 28 verse 18. Tikazvinzwa kuna Timothy chapter 6 verse 15. Handiti now tikuzvinzwa kuna zvakazarwa chapter 1 verse 8. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Isaiah akazviprofita zvakare pabhuku ya chapter 41 pavhesi ya 4 na 43 dzaIsaiah vhesi ya 10 na 44 zvakare ya Isaiah. Hallelujah. Averengai tinzwe alpha neomega wake. Chapter 44 verse 6. Yes. Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri. Yes. Nomudzikinuri wavo Jehovha wehondo. Yes. Ndini wokutanga nokupedzisira. Ndi Isaiah kawo ari kutaura panguva yemazuva akare, ari kuprofita pamusoro pani. Hallelujah. Ari kutaura pamusoro pani. Inzwai munhu ari kutaura to the angel kuti zivisa John handiti. John kuti azivise kereke zvinhu zviri kutaurwa. Ndi Jesu Kristu ndiye ari kuti ndini alpha neomega, ndini wekutanga newekupedzisira handiti. Ndiyezve Mwari mumwe chete uyo akanga achitaura kuna Isaiah pamazuva ekare achiti dzokurodza ipapa. Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri. Kunoku zvanzi naJesu Kristu achitaura kuna John through the angel handiti. Ndini alpha neomega wokutanga newokupedzisira. Haashanduke Mwari kanoramba angori Mwari haashanduke handiti. Saka ndiye Mwari ari kutaurwa panapa kumazuva ekare achitoprofita achishandisa kuprofita Isaiah pamusoro pekuzvidescriba kwaari kungoita achipfuurira mberi achizvidescriba achidaro kuna John manje chapter 22 pavhesi ya 13 apa handiti. Yes. Jehovha wehondo. Jehovha wehondo. Ndini wokutanga newokupedzisira. Ndini wokutanga newokupedzisira handiti. Kuna zvakazarwa 22 pavhesi ya 13 zvanzi ndini alpha neomega wokutanga newokupedzisira. Ari kutaura mashoko ekuna zvakazarwa ndiani? Haleluya. Ari kutaura mashoko aya kuna kuangel yekuzivisa John ndiani? Ndi Jesu Kristu handiti. Kunoku kuri kuti kunzi Jehovha ati ndini wokutanga newokupedzisira. Uko kunzi ndini wokutanga newokupedzisira. Saka ndinomuona here kuti akanga achikotaura kusungano yakare ari paIsraeri achinzi Jehovha ndiye mumwe chete auya kuno manje kusungano itsva, but zita raanaro manje nderekuti Jesus Christ, but haana chashanduka paari, ari kungoramba angori Mwari sezvaakanga angori kubva kare. Panguva yakanga achitaura munana Isaiah ari kupfuurira mberi akutaura mashoko ake akambotaura kumaprofita achizivisa maprofita akuataura manje musungano itsva achizvizivisa kuti ini ndini Mwari handishanduke. Saka ndini wokutanga newokupedzisira, ndini alpha neomega sezvaakanga angozivisa Isaiah tabadaroko. Haleluya. Yes. Kunze kwangu hakuna Mwari. Kunze kwake iye hakuna Mwari, alpha neomega. Anofanira kutengwa mumwoyo yedu isusu vatikani. Kana tichitenda kuti zviro kwazvo tinoda kunzi vana vaMwari, kana tichitenda zviro kwazvo kuti chokwadi ndiye akamira anokurumidza kuuya akabata mubayiro wake kuti ape mumwe nemumwe sezvaakabata pakati pedu. Haleluya. Yes. Verengai 43 verse 10. Muprofita Isaiah 43 verse 10. Zvanzi naJehovha ndimi zvapupu zvangu. Zvanzi naJehovha ndimi zvapupu zvangu. Nomuranda wangu. Wandakasanangura kuti muzive mugonditenda.
munzwise kuti ndini iye. Tangisai. Zvanzi naJehovha, ndimi zvapupu zvangu. Inzwai, zvanzi naJehovha ndimi zvapupu zvangu. Nomuranda wangu wandakatsanangura. Nemuranda wangu wandakatsanangura. Kuti muzive mugonditenda. Kuti muzive mugonditenda. Munzwise kuti ndini iye. Kuti muzive kuti ndini iye. Hakuna kuti ndini iye ndiJehovha. Anditi? SaJehovha ari kuzviti iye. Yes. Hakuna mumwe Mwari wakanditangira. Hakuna mumwe akamutangira kuda kuti ndiye wokutanga pakuumbwa. Ndiye wokutanga iye. Hakuna akamutangira mumwe Mwari. Shure kwangu hakungazovipo mumwe. Ende hakuchazombovepo futi mumwe Mwari shure kwake. Anditi? Hanzi ndini Alpha neOmega, wokutanga newokuita sei? Kuguma. Haleluya. Saka kuti ndini Mwari kushure kwake hakuna akamutangira, ende hakuna mumwe achazoveko futi. Saka iye ndiye Mwari uya Jesu Kristu ndiye Mwari ari kuzitsanangura manje akuna zvakazarwa kuna John kuziviswa kuti azivise kereke saizvozvo. Haleluya. Amen. Verse 11. Yes. Ini iyeni ndiJehovha, kunze kwangu hakuna mumwe muponesi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Verse 11. Ini iyeni ndiJehovha, kunze kwangu hakuna mumwe muponesi. Hakuna mumwe muponesi kunze kwake. Ndiye wokutanga newokupedzesera, ndiye Alpha neOmega. Yes. Verse 4. Ini ndakaparidza, ndakaponesa, ini ndikaratidza. Haleluya. Ndakaparidza, ndakaponesa, ndikaratidza. Jesu Kristu ari kutaura pamusoro pezvose izvozvo. Haleluya. Amen. Ndiye akaita zvinhu zvose kuti tisvike patava panapa isusu nhasi. Haleluya. Pasina iye tingadei tisiri kupupura pamusoro pake. Ndiye akazviratidza, azviratidza kudaro kuti apupurwe, akazviparidza iye, azviparidza ndobva azviratidza. Handiti? Azviratidza kudaro nhasi akupupurwa, akuparidzwa, kutanga pakuparidzwa kwake akaitwa nemaapostoli. Nesu tikatenda takupupura pamusoro pake iye wokutanga newokupedzesera, anogara nekusingaperi. Haleluya. Watinofanira kuti nesu titende timunamate mumweya nezvokwadi, pasina zvimwe zvinhu zvatingapomerwa kana zvekufungidzira pamusoro pekumunamata kwatinoita. Haleluya. Tichiziva kuti ruponeso urwu rwakagadzirwa vose vanomuda nevanomunamata mumweya nechokwadi, pasina kunyengera kana kufungidzira kana zvimwe zvinhu zvingataurwa pamusoro petariro iyi pakumutenda kwatinenge tichiita. Haleluya. Handeipa verse 14. Verse 14. Yebhuke zvakadzarwa chapter 22. Verse 14. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa kuti vave nesimba rokuuya kumuti woupenyu. Zvandiri inini Alpha neOmega. Handiti? Ini zvandiri Alpha neOmega, wokutanga newokupedzesera, kutanga nekuguma. Vakaropafadzwa vose vanosuka nguo dzavo. Haleluya. Verse 14. Verse 14. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa. Zvakazarwa chapter 22 verse 14 now. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa. Yes. Kuti vave nesimba rokuuya kumuti woupenyu. Vakaropafadzwa kuti vaite sei? Vave nesimba rekuuya kumuti woupenyu. Haleluya. Amen. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa kuti vave nesimba rekuuya kumuti woupenyu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka kusuka nguo kuita sei naye amai? Amai. Vanhu vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa. Kuita sei kusuka nguo? Zada msidoko nyuma mnozia kusikia. Ndotembai. Vanosuka nguo dzavo.
shanu kusuka nguo kuita sei vamwe vakaroma fadza vanosuka nguo dzavo kuti vauye kuti upenyu mainiki verengai zvakare vana vanoda havana kuivauranda havana kunzi verse 14 vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa kuti vave nesimba rokuuya kumuti woupenyu. Vanosuka nguo dzavo vanosuka nguo dzavo. Alright, timboverengai mabasa aApostle chapter 22 verse 16. Acts chapter 22 verse 16. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadza. Vakuda kusuka nguo dzavo. Verse 16. Yes. Acts chapter 22 verse 16. Simuka ubhabhatizwe usuke zvivi zvako udane zita rake. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amai manzwa kuti chapter 22 verse 14 yanti. No, chapter 22 verse 14 andiyati vakaropafadza vanosuka nguo dzavo. Handiti now takuda kuzwa kuti kusuka nguo kuita sei. Handiti saka kuti nzwisise kuti kusuka nguo kwakaita sei, kuti nzwisise kuropafadzwa kuri mune avo vakasuka nguo dzavo kana kuti vanosuka nguo dzavo. Bozi rinoramba kupfuurira mberi nevachazovapo vachasuka nguo dzavo vese ivavo vanhu vavo vakaropafadzwa. Handiti saka takunzwisisa manje kuti kusuka nguo kuita sei. Ndo zvatiri tiverenge kuna mabasa avaprofeti chapter 20 verse 16 yaverenga iyi. Handiti yati zvino uchatonokereiko and then simuka ubhabhatizwe. Uyu munhu akusuka nguo dzake uyu. Simuka ubhabhatidzwe. Usukwe zvivi zvako. Udange zita rashe. Haleluya. Saka vakaropafadzwa vanosuka nguo dzavo. Handiti vakaropafadzwa vanosuka nguo dzavo vanotenda kuzita remwanakomana waMwari Jesu Kristu parinoparidzwa vobva varitenda. Handiti kana varitenda ivo vobhabhatidzwa nezita raJesu Kristu kuda kuti vasuka zvivi zvavo, vasuka nguo dzavo ndokusukwa kwezvivi. Haleluya. Amen. Kana vasukwa zvivi zvavo vachena pamberi paMwari vaable kuti vakwanise kudaidza zita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Meaning to say vanhu vasina kusuka nguo dzavo muropa regwayana, vanhu ivava vakwanise kudaidza zita raIshe Jesu Kristu. Vanhu vangazviita havo vakadii but kana vanhu vasina kusuka nguo dzavo muropa regwayana nenzira nemutoo unodiwa naIshe Jesu Kristu, vanhu ivavo they do not qualify to call up on the name of the Lord. Havakwanise kuti vadaidze zita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Nekuti panapa panzi zvino uchanonokerei. Handiti simuka ubhabhatidzwe usukwe zvivi kuti ukwanise kuita sei kudana zita raIshe Jesu Kristu. Saka kana wabhabhatidzwa wasukwa zvivi wakukwanisa kudana zita ramambo raIshe Jesu Kristu ati ndiye Alpha and Omega uyu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Zvakuda kuti iwewo wapinda mugrupu revanhu vakaropafadzwa nekuti wasuka zvivi zvako, but only kana wazviita nenzira nemutoo chaiwo. Haleluya. Amen. Nekuti chero n'anga dzako nezita raJesu dzoti uyai mutende vanhu votobhaizika votenda ukwadziri. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka pakuda uchenjeri hwekunzvera kunyatsoona kuti ndatenda ndiro here the true gospel of Christ randatenda kana riri iro, and then wobhabhatidzwa wosuka zvivi zvako kuti ukwanise kudana zita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Wobva wapfuurira mberi uchinamata Mwari mumweya nezvokwadi semunhu anonamata Mwari ari kunzi akaropafadzwa vanosuka nguo dzavo. Vanhu ivavo vakamboparidzwa naPeter muzvaika. The first message yakaparidzwa church. Handiti. Amen. Haleluya. Amen. Church takambotaura tikati Jesu Kristu asati afa pamuchinjikwa panga kusina church. Handiti. Amen.
Jesu Kristo asati afa pamuchinjikwa, chechi yanga isati yavepo, chechi yanga isati yaitwa establish. Anditi? Saka the moment yakafa Jesu Kristu, iye aroverwa pamuchinjikwa, achidzoka nemumwe muto waakadzoka nawo kuvanhu vake akataura navo, vakazomona achikwira kudenga paya paya. Anditi? Anditi? Ndobva vati chiendai munogara kuJerusarema musabve ikoko kusvika chii? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndobva vaenda vakanomugarira vari paJerusarema kusvika pakaburuka mweya mutsvene pazuva rePentekosti. Anditi? Apo Jesu afa, mweya mutsvene ndobva wadzoka. Ndo pakatangira kuparidzwa the gospel of Jesus Christ paJerusarema, paburuka mweya mutsvene waMwari. Anditi? Kuti church ndobva yakatanga kuitwa establish. Before ipapo kwanga kusina church. That is why muchiona kuti nevanhu vese vainzi vanonamata Mwari vacho, panguva yakaburuka mweya mutsvene, vanhu ivavo vese, Peter atanga kuparidza pana mabasa avapostori chapter 2. Handiti? Atanga kuparidza, achiparidzira vanhu vaiva paJerusarema vaitoti vauya kuzoita zvinhu zvinodiwa naMwari pakunamata kwavaifunga kuti ndokunoitwa naMwari. Ndo vakatotanga kuparidzirwa vanhu vainzi vari kunamata Mwari vavo. Haleluya. Vanhu vainzi vari kunamata Mwari ndo vakatanga kuparidzirwa. Ndo vakanzi naPeter, tendeukai mese mubhabhatidzwe mumwe nemumwe wenyu muzita raJesu Kristu, kuratidza kuti ivo vaiti vari kunamata Mwari asi vanga vasinganamate Mwari nenzira nemutoro kudiwa naMwari. But after when the new dispensation payakaitwa establish, vanhu vese vakudaidzwa negospel raJesu kuti vauye vachitanga kunamata Mwari nenzira nemutoro waMwari unodiwa naMwari chaiwo chaiwo. Handiti? Saka ndopa vari kunzi ivo, tikutaura nyaya yekuti vakaropafadzwa vanhu vanosuka nguo dzavo. Handiti? Vakasuka nguo dzavo. Handiti? Vakaropafadzwa kuti vauye kumuti weupenyu. Handiti? Vakaropafadzwa sei? Vamedzisuka sei nguo dzavo? Ndopa vari kunzi neshoko raMwari. Ipapo verengai Acts chapter 2 verse 37 and 38. Verse 37 and 38. Acts chapter 2 koma wakakumbira sava kuverenga. Remangoverenga kemi. Mabasa avapostori chapter 2 verse 37 and 38. Asvika ipapo ngaaverenga quickly. Mabasa avapostori. Yes. Verse 2. Yeah. Chapter 37 and 38. Chapter 37 and 38. Toda kuti vanhu vanzwisise kunzi vakaropafadzwa vakaita sei? Haleluya. Amen. Yataurwa kuna zvakazarwa 14 yanzi vakaropafadzwa vakaita sei? Vanosuka nguo dzavo. Nguo dzavo. Saka kuti vanhu vanzwisise kuti nguo dzacho dzinosukwa sei, vanhu vazvinzwisise kuti shami usazoti kana wabva panapa woenda unotora hembe dzako dzese wotsvaga unodzi wacho uchifungidzira kuti haleluya. Yes. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa mwoyo. Vakati vachinzwa izvozvo, nyaya yavanga vanzwa anoda kuverenga, anoda kudzidza shoko raMwari kana mazoita nguva munonoitangira paverse 14 Acts chapter 2 apa ndangoti vaverenge verse 37 and 38. But paverse 14 ndo pakatangira kuparidzwa kuti chechi yakuparidzirwa gospel. Before ipapo chechi yanga isati yaparidzirwa shoko raMwari kuti vanhu vatendeuka. Saka panga kusina chechi. Chechi yakatangira apa pakuti vanhu vaparidzirwa vakatendeuka. Ndo pakatangira chechi ipapo. Chechi yakupfuurira mberi ichienda kumberi. Vhangeri raakutanga kufamba. Handiti? Saka the first message yakaparidzwa to the church yakabva yabaya vanhu mwoyo. Kunyange vakanga vachiti vari pakunamata Mwari, vakabayiwa mwoyo nemeseji yekutanga yakaparidzirwa kereke iyi. Saka iri kunzi vakati vachizvinzwa Zvino vakati vachizvinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo. Vabayiwa pamwoyo. Vakati kuna Petro. Ndobva vabvunza Petro nokune vamwe vaapostoli. Petro ndiye aiparidza, ndosaka vakabvunza Peter and the other apostles nevamwe vaapostoli. Varume hama tichaitei? Vavati kwavari, saka varume hama nekuda kwokuparidza kwaurikuita murume toita sei? 38. Petro akati kwavari, anza vakaropafadzwa vanoita sei? Vanosuka nguo dzavo. Handiti? Amen. Uku kusuka nguo. Verse 38. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi. Mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi. Tendeukai. Vanhu vabvunza toita seika? Handiti? Vanhu ava vasati varurama. Handiti? But shoko ravanzwa vatenda kuti ichokwadi. Saka toita sei tipinge mushoko iri nesuwo tiponeswe? Handiti? Anza yacho namanje ndo yaakutaurwa apa kuti vanhu ngavaende kunosuka nguo dzavo.
vave vanhu vanozonzi vakaropafadzwa. Handiti? Saka vari kunzi imini tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu muite sei? Mukanganwirwe zvivi, mupiwe mweya mutsvene. Kana maita izvozvo mukaita undergo that process, mava vanhu vanogona kutaura kuti kana kukatinotaura kuti avo vanhu vakaropafadzwa avo nekuti vakaita sei? Vakatenda kushoko raMwari, vakauya kuna Mwari, vakasuka nguo dzavo kuda kuti vakabviswa kuipa kwose kwanga kuri mavari muropa ravo neropa raIshe Jesu Kristu. Handiti? Ndobva vabarwa patsva vakatanga kurarama neropa raJesu Kristu mavari, vava neDNA yaKristu manje. Saka vanhu vanonzi vakaropafadzwa nekuda kwekuti vana veuyo anoropafadza ari kuti iye ndini Alpha neOmega, kutanga nekuguma, apiwa masimba ose kuna Matthew chapter 28 handiti? Saka vana vake manje vatenda kushoko rake vakasuka nguo dzavo kana kuti vakabhabhatidzwa. Kusuka nguo kupinda muprocess yekutenda shoko raMwari, munhu obva abhabhatidzwa, obva atanga upenyu hutsva kana kuti aberekwa patsva muna Jesu Kristu, obva atanga upenyu hutsva munani? Muna Kristu. Kana atanga upenyu hutsva muna Kristu, after that process yekubhabhatidzwa, munhu iyeye manje amumwe wevanhu vakaropafadzwa vakatenda kuna Baba vacho vanopa ropafadzo iyi. Haleluya. Haleluya. Amen. Tiri pano? Yes. Tiri pano? Haleluya. Amen. All right. Verengai Tito chapter 2 verse 11. Vanhu vese vanofanira kunge vakuiziva iyo. Yakambodzidzwa panapa. Yakambodzidzwa panapa. Mudzidzisi Moyana vakamboishumira panapa. So chapter 2 verse 11. Verse 11, yes. Nokuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa. Nyasha dzaMwari dzakaonekwa. Dzinovigira vanhu vose kuponeswa. Dzinovigira vanhu vese kuponeswa. Nyasha dzaMwari dzakaonekwa. Handiti? Yes. Jesu Kristu akaonekwa, akavigira vanhu vese kuita sei? Kuponeswa. Yes. Dzichitidzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari. Dzobva dzauya kana dzaonekwa dzotidzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari. Dzinotidzidzisa kuti tirege kuramba tichirarama nenzira yemutowo wataimborarama tisati tanzwa nezvenyasha idzi, tisati tauya kunyasha idzi. Handiti? Amen. Nokuchiva zvenyika. Nekuchiva zvenyika. Kana vanhu vakurarama vakaropafadzwa vanenge vakasuka nguo dzavo, vakaona vanotenda kuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa. Handiti? Vanobuda vodzidziswa nenyasha idzi kuti kusanamata Mwari, vopinda muna Jesu Kristu. Handiti? Havachararama mukuchiva kwenyika. Havachararama mukuita kwose kwakaipa kwavaimboita kare. Yes. Tirarame nokungwara. Torarama neuchenjeri. Nokururama nokunamata Mwari panguva ino. Nekururama nekunamata Mwari panguva ino. Vakaropafadzwa vanosuka nguo dzavo muna Jesu Kristu. Yes. Verse 18. Takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokuvhura. Wakaipa verse 14. Pane panzi vakasuka nguo dzavo, vakaropafadzwa vanosuka nguo dzavo kuti vaite sei? Kuti vave nesimba rokuuya kumuti woupenyu. Kuti vave nesimba rekuuya kumuti woupenyu. Saka muri kunzwa amai, kana matenda shoko raMwari, kuti muve nesimba rekuuya kumuti woupenyu, hunge mapfuura nemuprocess iyi yanga ichitsanangurwa panapa yekuti vakasuka nguo dzavo. Handiti? Kana masuka nguo dzenyu, maropafadzwa pakuti mapiwa simba rekuuya kumuti woupenyu. Inotaurwa pana John chapter 1 pavhesi ya12 panonzi asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Vose vakamugamuchira ndo avo vose vakaita sei? Vari kunzi vakaropafadzwa, vakasuka nguo dzavo. Handiti? Vose vakatenda shoko raMwari, vakabhabhatidzwa kuda kuti vamugamuchira, vanobva vapiwa simba kuti vave vana vaMwari. Handiti? Saka ndo pari kunzi vakaropafadzwa
vachisunga nguo dzavo muna Kristu imomo, handiti? Kana vasunga nguo dzavo vanawana simba rekuuya kumuti weupenyu, kuda kuti vawana simba vakukwanisa kuti vauye kumuti weupenyu. Uri kunzi muti weupenyu ndiko kuna Jesu Kristu. Haleluya. Kuna Jesu Kristu kunombouyiwa nevanhu vapinda vaita undergo the process yekusukwa kwezvivi zvavo kuburikidza nekuti vakatenda shoko raMwari, ndobva vanobhabhatidzwa muzita raJesu Kristu kana kuti nezita raJesu Kristu. Vabhabhatidzwa nezita raJesu Kristu, kudaro vava nesimba rekuuya kumuti weupenyu, sezvinombotaurwa naye Jesu Kristu pamashoko anotaura kuna John chapter 3. Iverengei John chapter 3 verse 3 to 5. Anogona kuverenga, ngaaverenge achikurumidza ipapo. Vakaropafadzwa vanosuka nguo dzavo kuti vave nesimba rekuuya kumuti weupenyu, asi vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vave vana vaMwari. Kureva kuti vakamugamuchira vanopiwa simba, ndo vakaropafadzwa vanopa simba kuti vave nesimba rekuuya kupi? Kumuti weupenyu. Kune simba rinotouyiwa naro, pasina simba iroro munhu haakwanise kuti auye kumuti weupenyu. Haleluya. Amen. Haleluya. Haugone kutanga kurarama the spiritual life kana usina kuita usina kupfuura nemuprocess yekusukwa kwezvivi nekusuka nguo dzako. Haleluya. Amen. John chapter 3 verse 3 to 5. Jesu akapindura akati, Jesu akapindura achitaura naNikodhimu akati kwaari, yes, zvirokwazvo ndinoti kwauri iwewe Nikodhimosi, kana munhu asingaberekwe, kana munhu asingabhabhatidzwe haangaoni ushe hwaMwari. Vakaropafadzwa vanosuka nguo dzavo kuti vaite sei? Vave nesimba rekuuya kupi? Kumuti weupenyu. Kana munhu asingaberekwe kutsva, haangaoni ushe hwaMwari. Hazviite kuti aone ushe hwaMwari, hazviite kuti ave nesimba rekuuya kumuti weupenyu. Yes. Nikodhimu akati kwaari, Nikodhimu ndobva abvunza kuna Kristu akati, munhu ungaberekwe sei ava mukuru? Ko munhu angaberekwa sei ava mukuru? Ungapindazve mudumbu ramai vake rwechipiri aberekwe here? It sounds impossible. Yes. Verse 5. Jesu akati, Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, chokwadi ndiri kuti kwauri, chokwadi chechi yaJesu Kristu ndiri kuti kwamuri inini, kana munhu asingaberekwi nemvura nemweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Hazviite kuti apinde muushe hwaMwari. Kana munhu asingaberekwe nemvura nemweya, kana munhu asingasuke nguo dzake muropa regwayana, muropa raJesu Kristu, hazvingaite babatana kuti apinde muushe hwaMwari. Saka kana mabayiwa moyo sekubayiwa kwakaitwa chechi yakatanga kuparidzirwa naPita, handiti? Munotofanira kuti mutendeuke, ende kutendeuka kupinda paprocess yekuberekwa kutsva. Kuberekwa kutsva ndiko kunzi kana munhu asingaberekwe nemvura nemweya haangaone ushe hwaMwari. Kana munhu asingaberekwe nemvura nemweya, kunyange ukazviziva kuti Mwari aripo, kunyange ukadii, but kana munhu asingaberekwe nemvura yemweya haagone kupiwa simba rekuuya kumuti weupenyu. Haleluya. Haleluya. Saka vose vane hanya nekuva vapenyu, nekuti ivo vamutwe kuvakafa vauye kumuti weupenyu, vanofanira kuti undergo this process yekuti vasukwe zvivi zvavo, naivo vagonzi vakaropafadzwa naivowo kuti vaite sei? Vaine simba rekuuya kumuti weupenyu, sezvinotaurwa neshoko raMwari. Yes. Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya. Kana Shami akaita zvaakaita kuti Timono ndishami, inyama yakatoda iso ipapa, asati mweya, kusvika panguva yanoberekwa patsva obva ava mwana waMwari. Handiti? Apa ndishami mwana wamai Shami. Haleluya. But anozongova mwana waKristu kana aberekwa nemweya. Chakaberekwa nenyama inyama, but chakaberekwa nemweya chii? Mweya unobereka sei? Mweya unobereka neshoko. Shoko ukaritenda wobhabhatidzwa, waberekwa neshoko. Handiti? Wava mwana waMwari, wakupiwa simba rekuti ukwanise kuuya kupi? Kumuti weupenyu. Haleluya. Ndozvinotaurwa neshoko raMwari panapa. Haleluya. Verengai 1 Makorinde 15. 1 Makorinde chapter 15. Timve nyaya izvi zere, tinzwisise zvakanyatsokwana. Haleluya. Munoiziva. 1 Makorinde 15 verse 21. First Corinthians chapter 15 verse 21. Yes. Nokuti rufu zvarakauya nomunhu, Rufu rwakauya nemunhu,
nokuti rufudzo rwakauya nomunhu kumuka kwavakafa kwakauya nomunhu kumuka kwevakafa kwakauyawo nemunhu ko vakafa ndivanani tese kana tisati taita sei haleluya tichiri takafa tese kana tisati taita sei kana tisati tabhabhatidzwa haleluya saka tinomutswa parufu rwatiri urwu panguva zvitu nazvo takaita kudai so neshoko raMwari anditi kumuka kwevakafa kwakauyawo nemunhu yes verse 22 nokuti vose zvavanofa muna Adhamu saizvozvo vose vachararamiswa muna Kristu vose voraramiswa muna Kristu vava nesimba rekuuya kumuti weupenyu kana vava vapenyu haleluya kumuti weupenyu hakuiwe nezvitunha hakusi kwezvitunha ndekwevanhu vapenyu vanhu vanorarama vanhu vanotoziva zvavanenge vachiita haleluya 1 John chapter 5 verse 11 vave nesimba rekuuya kumuti weupenyu kana mukada kuzoitresa muchiitevera futi munogona kuzoiverenga kuna Genesis chapter 3 haleluya haleluya hatichaiverenge zvedu but kana mukada kuzoitresa kubva kunaro kuti kuuya kumuti weupenyu kwachona munogona kubva nayo kuna Genesis chapter 3 from verse 22 kuya panyaya yenzira yekuuya kumuti weupenyu inorindirwa kuya handiti haleluya verengai First John chapter 5 verse 11 kupupura ndiko kuti Mwari wakatipa upenyu husingaperi zvino upenyu husingaperi huri mwanakomana wake uno mwanakomana uno upenyu ana Jesu ane upenyu usina mwanakomana waMwari haana upenyu asina Jesu chitunha haana upenyu haleluya upenyu husingaperi hungori mune avo vakamugamuchira vanotenda kwaari haleluya haleluya saka vese vasina kumugamuchira havana upenyu zvitunha haleluya vave vakati bonge vachitotsanangurwa nechejesu vachitiregai vakafa vavige vakafa vavo vanhu vakafanana neivavo vasina Jesu havana upenyu mavari vanhu vakadaro saka vanhu shoko raMwari riri kutaurwa richida kutotidzidzisa nesuwo sekereke kutisimbisa sekereke kutipa confidence sekereke kuti tinzwisise kwatiri kuenda handiti tichitosimbiswa kudaro nekufa confidence kudaro zvichitobatsira nevose vanenge vasina kutenda kushoko iri kuti naivo ngavauye kumuti weupenyu ngavauye kukereke yaJesu vapiwe simba rekuenda kumuti weupenyu kunani kuna Ishe Jesu Kristu haleluya kunoendwa nevanhu vanenge vatenda vanzwisisa kuti vakuda kutama mabasa akaipa mabasa anoraramiwa nevanhu vari munyika haleluya munyika ndo mune varoyi ndo mune mbavha ndo munoitwa tsika dzese dzecorruption haleluya saka vanhu vanoda kunzwisisa nyaya dzekuuya kumuti weupenyu paridzwa the gospel of Christ the gospel of the kingdom of God yaakataura kuna Matthew chapter 24 verse 14 kuti ivhangeri iyi yeushe ichaparidzwa kusvika kumigumo yenyika dzese vanhu vakaiparidzirwa ivhangeri yeushe iri kukudaidzai kuti huyai kukingdom of God handiti huyai mose kukingdom of God auya kukingdom of God mosuka nguo dzenyu mova nesimba rekuuya kumuti weupenyu asi kana mukainzwa mukasatenda henyu mukasada kuuya kukingdom kwacho mainzwa henyu mukasada kuuya mafanana nevanhu vaya vaitaurwa naJohn chapter 3 verse 19 vachinzi chiedza chauya panyika vanhu vakadarima kudarika havo chiedza shoko raMwari varinzwa radaidzira munhu wese kuti huya vanhu vakasada kuuya kushoko raMwari havana upenyu vanhu vakadaro saka panzi paita rinokurumidza kuuya ndine mubayiro wangu mumaoko angu ivavo vose vakanzwa vakasatenda vachapiwa mubayiro unonzi watambotaura paita kuti unonzi mubayiro wezvivi chii rufu vachapiwa reward yerufu haleluya ndozvekutaura shoko raMwari ande furemeri verse 14 kumuti weupenyu vapinde napamasuo eguta verse 15 kunze ndiko kunembwa nevaroyi nemhombwe ndo zvakambotaurwa zvakazarwa chapter 21 pavhesi 8 baibai vanhu vari kunze kwechii kuri kutaurwa haleluya outside the kingdom handiti and the kingdom of God is the church saka outside the church outside the kingdom of God ndiko kune vanhu vese vanoita upombwe pari kunze ndiko kunembwa handiti
nemhombo yanditi nevaroyi vanhu vese vane pfungwa dzakaipa varoyi vanhu vese vanotendesa vanhu the wrong gospel vachiparidza mumwe jesu asina kuparidzwa nana peter avo varoyi vese ivavo vari kuroya vanhu vanhu vaite sei vasave neupenyu aleluya munhu anoroya kunonzi kuroya munhu kuuraya munhu aleluya saka haleluya varoyi vari pakawanda pane varoyi vamunoziva vanomuka mumamisha vaivaitsokoni mamwe mabasa ehoroyi but vanhu vanonyatsoroya vanhu vanoroya mweya yevanhu vanokuparidzirai the wrong gospel kuti mutende mukurire mberi nethe wrong doctrine of Christ aleluya aleluya ivavo ndo varoyi vakuru vasikati kuti muuye kuzvipenyu zvisingaperi aleluya aleluya isi vakapinda ndo vane gospel ratakatenda ravakaparira risina zvimwe zvinhu zvekuti kana taritaura rinobhenefita inini rinobhenefita nyasha kwete aleluya but rinobhenefita isusu tose tatenda pariri nenzira nemutoo yekuti tapiwa tinopiwa upenyu husingaperi aleluya saka bhenefiti yekutenda shoko haiwanikwe zvazvino paupenyu tichiri kurarama panyika panapa vanhu vane tsika yekunyeperana kuti kana vanhu vatenda vasuka nguo dzavo vanoparidzirana vhangeri kuti vanotanga kuonekwa nekuita prosper paupenyu hwepanyika panapa hazvisiri izvo vari kanyi aleluya upenyu hwepanyika panapa generali munhu anogona kungobudirira kunyange asinganamate kana anonamata zvichingobva pakungoti zvatenderwa here kuti zviitike but varombo kana vasiri varombo vapfumire varombo vese vanotenda kuna jesu kristu vane chinhu chimwe chete ikomo chiri mavari kuti vane upenyu husingaperi aleluya aleluya kutenda kwedu kunyange tikashayiwa tikatorara nenzara but takachengeta kutenda kwedu tiri muna kristu mwari anofadzwa naizvozvo tinenge titori vapenyu tine upenyu husingaperi kwaari aleluya aleluya verengai nemhombwe navaurayi nevaurayi manoendarasi navanonamata zvifananidzo vanonamata zvifananidzo navose vanoda nhema nevese vanonyepera kana munonyepera varume venyu vanamai aleluya nokuti vane vakadzi vanonyepera varume vavo izvozvo zvese zvinongoratidza kuti muri maproduct ani asatani ngazvisarwadze munhu but ndicho chokwadi ndo shoko ramwari nekuti munhu wese anonyepa mwana wani mwana wasatani kana munhu achingonyepera murume wake chero aleluya nekuti varipo vamwe vanamai vari maproduct asatani vari vana vasatani pakurarama kwatinotoita vanowanikwa ivavo nyange muchechi kunyange vanhu vachitopurutenda saka tinofanira kutorana shoko iri kuti ribatsire mumwe nemwe each and every time patinosangana as church so that munhu anobva pazvinhu zvakaipa ouya kuzonyatsorurama sezvinofanirwa kuti munhu azoya kumuti weupenyu anditi ogadzirwa neshoko ramwari onyatsokwana ova akakwana ouya kumuti weupenyu because pane vamwe vanamai vanonyepa zvinhu zviri simbu bhajeti yekungoti mari yaipa mumba wemusoroni munhu anongoita mezi dzake dzotobhajetwa pakutonyepewa kumurume kuti ndazoda uine zvimwe zvinhu zvauda kungobharandisa aleluya but kana iri imba yevanhu vakatenda shoko ramwari vari kurarama muchokwadi whatever chaunofunga kuti you want to do unotochishaya nemurume wako ndandikufunga kuti tidai zvoiswa pamwe chete zvinotongofamba zvakanaka sezvo madiro wangu uchizviita kuti zvingoita saizvozvo even usina kuzvitaurira kumurume wako aleluya but ukangomutaurira zvinongoita saizvozvo aleluya nevarume vose vanoita utsotsi kuvakadzi vavo vachinyepera vakadzi vavo zvakadai bhozi shoko rachona ndo zvarakaita handiti kunze ndiko kunembwa nevaroyi nevose vanonamata zvifananidzo nevese vanhu vanoreva nhema kunze kwechechi outside the church saka vanhu vese vanonyepa vana vasatani satani ndiye baba vavo aleluya saka zvaakungoenderana nekuti iwewe zvauri wefamily yasatani uri wechinhamba chii pamwe uri first born aleluya zvinoenderana nelevel yemanyepero ako asi une DNA yani yababa vako aleluya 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 amaita naswa kuti ndoda foni babata nazo kukusira 3000 mochenda unotenga foni maita nazo kuenda kutenga foni kwa komana ye 1000 2000 yamu figure moro bata nazo wongoe mwanzi ndo yanda kutenga yakanaka wena aleluya amen munenge muri mwana wani wa satani azvina basa kuti vana zvavaziva aleluya unenge uri mwana wa satani wakadaro mwana waMwari anongomira nechokwadi ende haapromote zvinhu zvisina kunaka paupenyu hwake because iye ava nesimba iro rinomira kuti aite sei auye kumuti weupenyu handiti saka shoko riri kuti kunze ndipo kune imbwa nevaroyi nevanhu vanonamata zvifananidzo nevanhu vanoda nhema vachizviita saka kana tine vanhu vanoti vanoda kunamata Mwari muchechi yaKristu yechokwadi
vanofana kutama kunhema. Kana vanhu vachiona kuti zvinorema kuti vabude munhema izvozvo, kunyange tikazviziva kana kusazviziva, zvazvinoboreva ndezvekuti zvizive mwoyo mako kuti shoko raMwari according to John chapter 8 verse 44 riri kuti uri mwana wani waSatani. Mwana waKristu anomira muchokwadi chaKristu. Haleluya. Yes. Verse 16. Verse 16. Ini Jesu ndakatuma mutumwa wangu. Ini Jesu ndakatuma mutumwa wangu. Inzwai, ani makwadzwa manje kuti patati taura paipa kuti ari kutaura mashoko aya ndi Jesu. Ari kuiswa kuna Johani. Message iri kuiswa kuna Johani iri kubva kuna Jesu direct. Anditi? Ati ndini Alpha neOmega and so on. Aiva mai pa verse 16 azonyazobuda pachena kuti inini Jesu. Anditi? Ndakatuma mutumwa wangu. Ini Jesu ndakatuma mutumwa wangu. Yes. Kuti akukufurirei izvozvi pakereke. Zvinokupurwa izvi zvose izvi zvinotaurirwa kupi? Kukereke. Haleluya. Hazvitaurwe outside the church, zvinotaurwa kereke. Mashoko ese atikudzidza neatiri kuverenga. Yes. Ndini mudzi werudzi nyamasase inopenya. Ndini mudzi werudzi waDavid, nyamatsatsi inopenya. Haleluya. Ndini mudzi werudzi waDavid, nyamatsatsi inopenya. Mudzi werudzi waDavid. Inzwai, mudzi wani? Werudzi waDavid. Haleluya. Mudzi werudzi waDavid. What it means is kuti kana David achionekwa mambo David ukawa neumambo hwake ihwohwo, handiti? Umambo hwaDavid hune pahwakabva, handiti? Umambo hwaDavid hwatinoverenga nekunzwisisa vamwe vachimushumira sure zvichinzi angari type of Christ and so on, ndizvozvo and so on, but iye David akadaroka anga aine paakabva, haana kuverengana amuka. Haleluya. Haleluya. Zvino Jesu ari kuti inini Jesu ka, handiti? Hanzi chi? Ndini mudzi werudzi waDhavhidhi. Ndini mudzi werudzi waDhavhidhi. Kurati rudzi rwaDhavhidhi ka rwakatobva pamudzi, rwakatobva pana Kristu. Handiti? Amen. Kuti ruzoonekwa kuti rwaDhavhidhi rwakabva pana Kristu. Handiti? Haleluya. Amen. Tunzwisana. Chipamwe chete pamwe. Haleluya. Kana kaina asara anafana kuti ataure. Hanzi ndini mudzi werudzi waDhavhidhi. Ndini mudzi werudzi waDhavhidhi. Imboenda pana Isaiah chapter 11. Isaiah chapter 11. Muverenge 1 verse 1, mozoverenga verse 10. Ndini mudzi werudzi waDhavhidhi. Isaiah chapter 11 verse 1. Musoro shoko ushe hwakanaka hwaMesiasi. Yes. Verse 1. Zvino pahunde yaJese. Pahunde yaJese. Ari kunzi pahunde yaJese. Jese ndo baba vaDavid panyama. Handiti? The biological father waDavid ainzi Jese. Zviri kunzi pahunde yaJese. Kutoda kuti Jese aitwa pahunde. Handiti? Yes. Chinonzi hunde. Haleluya. Amen. Yes, pahunde yaJese. Pachabuda kukira. Davi rinobuda pamidzi yake. Richabereka zvibereko. Pahunde yaJese pachabuda kukira. Davi rinobuda pai pamidzi yake. Yes. Richabereka zvibereko. Verse 2. Hallelujah. Verse 10. Nezuva iro. Yes. Mudzi waJese. Iwo umirepo. Mudzi waJese umirepo. Somureza wavanhu. Uchatsvakwa namarudzi avanhu. Yes. Nzvimbo yake yokuzorora ichava nembiri. Hallelujah. Hallelujah. If I mango my chapter 53 verse 2. By the time we need to be back there. Isaiah 3. Yeah. Zvizu
mudzi wemuguruva simuka ugare kwazvo. Nokuti wakamera pamberi pake. Akamera pamberi pake. Sebukira nyoro. Sebukira nyoro. Somudzi unobuda pavhu. Semudzi unobuda pavhu. Handiti? Semudzi unobuda pavhu. Umwe ngaverenge zvakazarwa yatikuverenge vhesi 16 yacho. Zvinyatsofambirana munhu. Vhesi 16. Yes. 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 Mudzi werudzi rwaDavid. Nyamasasi inopenya. Charibata kuti nyamasasi inopenya chii? Iverenga ipapo pakutsangana nezvimudzi apo. Nokuti wakamira pamberi pake. Sebukira nyoro. Sebukira nyoro. Somudzi unobuda pavhu. Mudzi unobuda pavhu rakaoma. Haani chimiro kana umambo. Yes. Kana tichimuona. Yes. Hakuno kunaka kuti chimuve. Wakazvidzwa nokurashwa navanhu. Wokurwadziwa. Haleluya. Haleluya. Pari kudzivisikaikwa nezvanaka. Haleluya. Saka ndiye ndizvo hanzi pari kutaurwa nezvaKristu ndizvo zvei ndizvo. Haleluya. Ndiye ari kunzi ndiye chii? Haleluya. Ndiye ari kunzi ndiye musi. Handiti? Apa ndisikuona kufuwa vachinzwisisa the angel iri kutaura kuna John zvairi kubudisa. Yeah. Verse 5. Muprofita waMwari ari kutaura pamusoro pake, murume ari kutsanangurwa, ari kuzvitsanangura achiti ini Jesu. Yes. Musoro weshoko bukira raDhavhidhi. Bukira raDhavhidhi. Yes. Tarirai ndizvo zvinotaura Jehovha. Mazuva achauya. Andichamutsira Dhavhidhi bukira rakarurama. Iye uchabata ushe ari mambo. Uchaita nouchenjeri achitonga nokururama. Achiita zvakarurama panyika. Achabata neuchenjeri achiita sei? Achitonga nekururama, achitonga zvakarurama. Handiti? Ndiye angazi ndakurumidza kuuya kwako. Ane mubayiro. Handiti? Haleluya. Ndiye Jesu Kristu. Ndiye Jesu Kristu akataura nezvake. Haleluya. Saka kurati vana David umambo hwavo zvese zvavakanga vachiita zvakanga rakanga riri drama riri kutaura pamusoro peumambo hwani. Haleluya. Drama ravakanga vachiita rakanga richingori drama pamusoro peumambo hwaJesu Kristu. Haleluya. Ivo vakanga vachingoshandiswawo zvavo, but the real man akanga achizouya ndiye Jesu Kristu wavakanga vachiripurizenta. Haleluya. Saka iye asvika manje ndiye akutaura kuti iye ndiye alpha neomega. Vanhu vese ngavachiuya kwaari vasuke nguo dzavo muropa rake, vave nesimba rekuuya kuupenyu. Haleluya. Kumuti weupenyu. Yes. Kuerengazi pane pamberi pane nyamatsatsi. Ndini mudzi worudzi rwaDhavhidhi. Nyamasase inopenya. Nyamatsatsi inopenya. Nyamatsatsi inopenya. Chinonzi nyamatsatsi. Chinonzi nyamatsatsi. Wose kudzidza kungava kudzidza kana tingo tingazokura bamweni kuziva kuti chii totongoti ndizvo
Vana zvakatonaka. Gogo muri kushora. Chii chinonzi nyamatsatsa? Nyeredzi. Alright. Gogo vati nyeredzi ndo nyamatsatsa. Shami. Chii chinonzi nyamatsatsa? Ichi? Ichi? Mama. Sawa na lazima shora hapa. Hakuna shora. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Anzi nyamatsatsi inopenya. Gogo wakati nyeredzi. Yes, that's very true. Hallelujah. Yes. Saka basa renyeredzi nderekuita sei? Basa renyeredzi nderekuita sei? Because ati ndiye iye akuzvitaura kuti iye handiti mudzi werudzi rwaDhavhidhi, nyamatsatsi inopenya. Saka basa renyamatsatsi kana basa renyeredzi nderekuita sei? Basa renyeredzi. Hallelujah. Amen. Basa renyeredzi nderekuita sei? Yovhenekera. Yovhenekera. Amani werenga Numeri chapter 24 verse 17. Numeri, Numbers, Numeri chapter 24 verse 17. Tindi pamusoro penyamatsatsi kana pamusoro penyeredzi. Ipapo tanitanga kuti parutaurwa pamusoro paKristu. Handiti Kristu ndiye akuzviti ndiye. Ndiye nyamatsatsi inopenya pakuzvidescribe paari kutaura. Umeona Numeri? Yes. 24:17. Kwa mani nini aina? Mkataba. Numeri 24:17. This is 17 notes. Numeri chapter 24 verse 17. Ndinomuona asa ndimuoni. Inzwai chiporofita chikutaura. Hanzi ndinomuona asi handimuoni. Kura ndinomuona handiti. Nyatsai kuteerera shoko raMwari. Hanzi ndinomuona asi handimuoni. Zvino ndinoona asi handioneri. Asi handioneri pedo. Zvino ndinoona but handisi kuonera padhuze, handisi kuonera pedo. Ndinomuona asi handimuoni. Zvino ndinoona asi handisi kumuonera padhuze. Kuri ari kumuonera but ari kumuonera kure. Handiti? Yes. Nyeredzi ichabuda kuna Jakobho. Nyeredzi ichabuda kuna Jakobho. Jakobho ndi Israeri. Handiti? Ndinomuona asi handimuoni. Ndinomuona asi handimuoneri pedo. Nyeredzi ichabuda kuna Jakobho. Yes. Netsvimbo yeushe ichabuda kuna Israeri. Netsvimbo yeushe ichabuda kuna Israeri. Ichabhora nyika yaMoabhu. Hallelujah. Hallelujah. Ndinomuona asi handimuoni. Ndinomuona asi handimuoneri pedo. Handiti? Nyeredzi ichabuda. Nyeredzi ichabuda kupi? Kuna Jakobho. Handiti? Netsvimbo yeushe. Hallelujah. Amen. Nyeredzi ichabuda. Kuri kuti ndi Jesu Kristu ari kunzi aimuona pamazuva ari kutaurwa mamba kubhuku yaNumeri. Ari kunoprofita achiona Jesu Kristu chiedza. Nyeredzi zvikura kuti chiedza. Handiti? Chiedza chacho ari kuchiona because changa chichiri pamazuva ari kumberisa panguva yekutonyorwa shoko iri. Saka ari kuchiona asi haasi kuchionera padhuze. Handiti? Asi pakuona paari kuita anzwisisa manje kuti iyi inyeredzi ichabuda kupi? Kuna Jakobho kana kwaIsraeri. Handiti? Kuna kwaIsraeri ndiko kwakazozvarirwa Jesu. Handiti? Ndiko kwerudzi rwake iye. Handiti? KwaJudha.
saka iye akanga atoonekwa chiprofita pamusoro apa kuti ari kumuona seasi kumuonera padhuze but nyeredzi ichakudira kupi kwaIsraeri. Saka Jesu auya panyika unobva kuti ndini chiedza, handiti? Ndiye chiedza cheupenyu. Ndiyo nyeredzi yakaonekwa ichionerwa pasiri pamazuva akanga ari kumberi panguva irikutaurwa pana nyumera apa. Haleluya. Saka ndiye ari kutaura manje kuti akaonekwa achitaura manje kuna zvakazarurwa api ndini nyama tsatsi inopenya. Kupenya zvinoreva kuita sei? Kuvhenekera. Saka iye ndiye nyeredzi inovhenekera. Nyaredzi nyama tsatsi yakaonekwa nani? Kuna nyumera. Haleluya. Ichiprofetwa ichinzi akuiona but iri pamazuva ari kure asi kuiona padhuze. Iyo nyama tsatsi inovhenekera. Handiti? Tsvimbo yekururama yakanga ichitombotaura kuti haibve kuimba yaJudha. Saka ndiye kuonekwa ndiye Jesu Kristu. Ndosaka pana pari kuti nyama tsatsi akuzvibudisa pachena. Akamboonekwa muvaprofita nawo akuzvibudisa pachena achiti ndini iye wacho akanga achionekwa kure muvaprofita. Haleluya. Amen. Haleluya. Saka vaprofita pavaimuona vachionera kure asiri kure manje asvika akuzviratidza akuti ndini manje iye ndini alpha neomega ndini shumba yerudzi rwaDhavhidhi. Anditi nyama tsatsi inopenya yakanga yaonekwa apa pakuna Numeri chapter 24 verse 17 ichinzi asi muionera kure nyeredzi ichazobudira ikoko kuda kuti chiedza chazouya. Saka muri kunzwa pana John chapter 3 verse 19 paipa achiti vanhu vakaona chiedza kuda kuti vanhu vakaona Jesu auya panyika. Jesu ndiye chiedza chakaonekwa apa pachichinzi ari kuonerwa kure nyeredzi chabuda kwaIsraeri. Auya manje asvika kwaIsraeri vanhu vamuona chiedza chasvika chavhenekera nyika yanga yakaita rima but hanzi vanhu vose vakada rima kudarika chiedza kuda kuti vanhu vanga vari mabasa akaipa despite kuti vaona chiedza chasvika panyika chazviratidza chavheneka vanhu havana kuda kubuda murima vakada kuramba vari kupi vari murima havana kuda kuenda kune chiedza vari kunzi ivavo ndo vamira pakutongwa. Ndicho chiedza chacho chiri kutaura apa kuti nyama tsatsi inopenya chakanga chichionekwa chakanga chichiprofitwa nekutaurwa nezvacho. Haleluya. Haleluya. Tiri pamwe chete. Amai verengai Luke chapter 1 verse 78 munyatsonzwa achiburiswa pachena iye uchiedza hwake nekuvhenekera kwake nekuprofitwa kwaanga akaitwa pamusoro pake iye nesu kuti tinofanira kuti titende iye kana tatenda iye ave iye oga mumwoyo yedu pasina kana zvimwe zvinhu zvinozotonga mwoyo yedu asi iye ave Kristu. Haleluya. Tichinzwisisa kuti nesuwo tava muchiedza ichi. Chiedza ichi zvachiri matiri chiri kutovhenekerawo nyika nekuti chakagara chaprofitwa kuti kana chazouya kana chasvika chazoonekwa icho chichavheneka. Handiti? Kuda kuti nesuwo kana tava chiedza chacho nesu tinofanira kuvheneka kuratidza kuti tisu iye because chinongoitika ndechekuti kana tatenda tauya tasuka nguo dziri muropa rake iye ndiye anouya oita ugaro hwake matiri. Saka kuda kuti iye zvaari chiedza kana auya akagara matiri chiedza ichocho chakufanira kungoshaina chakufanira kungopenya nyeredzi yakufanira kungoita sei? Kupenya nyika yongoona light nyika yongoona light kana yaattractwa nelight iyoyo yakupi yoriteverawo. Haleluya. Yes. 78 chapter 1 verse 78 nomoyo mnyoro wa Mwari wetu uchatishanyira mamba kwedza zvinoreva chii? Haleluya. Mamba kwedza zvinoreva kuseni kana koedza kana kwakuedza zvinoreva kuti zuva raakuita sei? Raakubuda. Kana zuva raakubuda zvinzi mamba kwedza zvinoreva kuti panga paine rima. Handiti? Zvinozva panga paine rima pane chinhu chazouya chabvisa rima kana rabva panouya chii? Chiedza. Yes. uchatishanyira mamba kwedza. Yes. Okudenga. 29 kuvhenekera vagere murima nomumvuri worufu. Kuvhenekera vagere murima. Takisei pavesi 78. Kuvhenekera vagere murima takisei pavesi 78. Nomoyo mnyoro wa Mwari wetu. Yes. Uchatishanyira mamba kwedza. Achatishanyira mamba kwedza ekudenga uyo akaonekwa asachionerwa kure. Haleluya. Yes. 79. Kuvhenekera vagere murima nomumvuri worufu. Kana iye achinge aonekwa ashanya asvika basa rake nderekuita sei? Haleluya. Tiri kunzwa here? Tiri pamwe chete? Nyama tsatsi iri kuti ndini nyama tsatsi kai? Handiti ndi Jesu ati ndini nyama tsatsi pa verse 16. Saka iri nyama tsatsi iyi basa rayo nderekuita sei? Rekuvhenekera vanhu vagere pai. Haleluya. Basa raKristu
ndere kuvhenekera vanhu vagere murima kuda kuti nevanhu vese vakange vatenda kuna Kristu ka ivo vatova light riya rinofanira kushaina handiti yes nekuraramisa tsoka dzedu munzira yorugare nekuraramisa tsoka dzedu munzira yerugare nzira yerugare inova ndiye Jesu Kristu anoti ndini nzira nezvokwadi handiti anotenda kwaari wese auya kunzira nezvokwadi kurugare saka iye achisvika kunana Peter paya paanozviratidza kunana Peter anosvika achiti peace be unto you handiti ndiye nzira yezvokwadi nerugare iye Jesu Kristu ndiye rugare anosvika achiti rugare ngaruve kupi kwamuri saka Jesu Kristu ngaave kwamuri kana Jesu ava kwamuri imimi mava nyamatsatsi mava chiedza mava kuvhenekera kupi munyika vanhu vese vaakutenda nekuti vari kuona Jesu Kristu mamuri haleluya yes yeah 2 Peter verse 19 chapter 1 verse 19 ikwanze nditsiraina ndizvo afanira kuexida chi 104 nokuti ndizvo nyasha kana munhu achitsungirira pakutambudzika nokuda kwehama kuna Mwari achitambudzika asine mhosva. Nokuti kune rumbidzo yeiko kana muchisungirira matadza. Chapter 1 verse 19. 1 chapter 1 verse 19. Uye tine shoko roprofita rakasimba kwazvo yes rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera rakaita somwenje unovhenekera mune rima. Tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera handiti ropa ranzi iro rakaita semwenje unovhenekera pai mune rima yes kusvika utonga uchitsuka nenyamasase ichibudira mumwoyo yenyu ani mazvinzwa manje tine shoko reuprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera imimi handiti kusvikira utonga uchitsuka nenyamatsatsi ichibudira kupi mumwoyo yenyu naJesu Kristu shoko reuprofita iri rakasimba kwazvo kana pakuparidzwa kwaro razosvikawo pakufamba kwevhangeri razosvikawo robva razobudikira mumwoyo yenyu Jesu Kristu kana azoparidzwa ishoko reuprofita rakasimba kwazvo handiti nemi munoita zvakanaka kwazvo mariri shoko reuprofita iri kana razouya rikabudirawo mumwoyo menyu kuda kuti kana nairo rauya rikagamuchirwa kuda kuti sidhi yaro ikasvika ikadyarwa handiti yobva yajeminetera kupai mumwoyo yenyu munoita zvakanaka neshoko iri reuprofita rakasimba kwazvo haleluya iroro inyamatsatsi inenge yavhenekera murima pamurinouya rogara mumwoyo menyu robudikira mumwoyo menyu handiti haleluya haleluya saka munenge muchita zvakanaka kwazvo shoko iri reuprofita rakasimba kwazvo kana rikauyawo rikabudira mumwoyo menyu kana rabudira mumwoyo menyu rinozomanifesta kupi kunze uku saka amai mazvinzwa kuti shoko rinofanira kuuya rota sei rogamuchirwa mumwoyo menyu mwoyo wenyu ndio unochengeta kunamata mwoyo wenyu ndio unochengeta kutenda kuuya tichiungana kudai so hakusi kuti tinonamata haleluya but mwoyo wenyu kana shoko reuprofita iri rakasimba kwazvo kusimba kwaro kwazvo kukauya kwabudikira mumwoyo menyu manje izvozvo zvareva kuti imi maakunamata manje because shoko iri rauya rabudikira mumwoyo menyu marinzwa ragara mumwoyo haleluya saka kana rabva mumwoyo manje mabasa aro kana zvibereko zvaro basa rekutenda basa rekunamata Mwari ndio parinotanga kuoneka kuti amai ava vanonamata amai ava vanodaiso nekuti pane shoko rakauya rikabudikira mumwoyo mavo rikatendwa nemwoyo wavo saka ndo rakuonekwa because chese chinozoitwa kunze chinofungwa nemwoyo handiti chikafungwa nemwoyo chozopracticwa hacho kunze uko but chinenge chabva pamwoyo saka shoko iri raKristu kana rikauya rikasvika rikagara pamwoyo kana rozobva pamwoyo robudikira zvaro richizviratidza kunyika haleluya zvakuda kuti nyamatsatsi yauya yavheneka nyika yakuona light burikidza nani newe neni kana takatenda kuna Ishe Jesu Kristu yes wakaona zvako zvakazarwa
22 verse 17. mweya nomwenga vanoti mweya nemwenga vanoti vuya mweya nemwenga vanoti huya mweya nemwenga vanoti huya ishoko kai ndijesu kristu atora mashoko aya anditi atora kukereke kereke iri kudaidza mweya ndimwari anditi ko mwenga chii mwenga chii aizozati mwenga muroora saka shoko riri simbu kai arikati kuudzirwa kai handiti amai rapachena kai mweya nemwenga vari kuti chii huya John chapter 4 verse 24 chinonzi mweya ndimwari anditi chinonzi mwenga mukadzi kana muroora saka mwari mweya ari kunzi mweya nemwenga vari kudaidza pamwe chete zvabatana kaichi chechi nakristu zvakudaidzira kuti chii huya haleluya gospel ramwari ivhangeri yakristu yeushe yakuparidzwa ichiparidzwa kudaro ndikristu ari kuuya anditi akauya akaparidzwa akatendwa nemwoyo mwoyo yevanhu payakatenda ndobva vanhu vatenda vakabhabhatidzwa muzita rake vakasukwa zviri anditi vasukwa zviri kudaro ndobva vavatanga kuva ivo kereke yamwari kereke yamwari anoparidza kana kuti anoshanda mairi ari kristu murume wayo anditi saka kristu pamwe chete nechechi vakudeedzera negospel ravo kuti huyai mose muponeswe huyai mutore kuponeswa huyai mugamuchire kuponeswa saka mweya nemwenga vari kuti chiuyai nini kuivhangeri yamwari chiuyai muponeswa yes naiye unonzwa ngaati huya saka kana mweya nemwenga vati huya imini kana manzwawo munoti welcome mweya nemwenga mumwoyo yenyu anditi mogamuchira kamosangana mova pamwe chete unenyota ngaauye ane nyota ngaauye unoda ngaatore mvura yeupenyu isingatengi anoda ngaatore mvura yeupenyu asingatengi yes verse 18 unopupura mumwe nomumwe uchanzwa mashoko okuprofita webhuku iyi mumwe nemumwe achanzwa mashoko ekuprofita kwebhuku iyi kana munhu akawedzera pazvinhu izvi mwari achawedzerawo kwaari madambudziko achawedzera kureva kuti izvozvi zvakaita pakuparidzwa kwazvakaitwa shoko ramwari richiuya kwatiri rakakwana rakadaro harichatenderwi nepadiki pose kunyange takadzidza tikapasa zvinenge kuchikoro tichirizinga nekufunga kunenge but when it comes pazvinhu zvekunamata mwari hatisina chiro chakuchaita aid or subtract apa tozoita sekuti taona kuti apa pada kugadziriswa pakakanganiswa haleluya tikangodaro tachiona mwari iye chiedza chakauya chikabudikira mumwoyo yevaapostora pajerusarema vakatanga kumuparidza maparidziro avakaita ndomagamuchiro atinoita shoko ramwari but kana isu tane zvedu zvatinosvika toti apa ngatidai apa ngatidai apa ngatidai zvakuda kuti ani nani ari kuwedzera kana kutapudza pamauyiro ari akaita kwatiri isusu zvakuda kuti uyo agotaura pekutanga akatarai mubayiro wangu ndinawo handiti kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata akamirira vose vakazowedzera pavhangeri iri kana kutapudza pavhangeri iri kuti avape mubayiro wavo unoenderana neaction yavakaita maringe nevhangeri yakristu yes vesi 19 kana munhu akabvisa mashoko ebhuku yokuprofita hapana chinobviswa pamashoko aya kana kuwedzerwa saka muchinzwa Matthew chapter 11 verse 28 to 30 ichitaura pamusoro pekuti huyai mose nimi makaremerwa handiti huyai mose mudzidze kunani kuna Jesu Kristu saka kana tadzidza kuna Kristu zvatadzidza kuna Kristu ndizvo zvega zvatinongoita zvatisina kudzidza kuna Kristu hatiite sei hatizviite zvatadzidza kuna Kristu sekereke ndizvo zvatinoita zvatisina kuwana kubva kuna Kristu izvozvo hatiite izvozvo kana zvatisina kudzidza kuna Kristu takuda kuzviisa panzvimbo yekereke zvakuda kuti takuwedzera zvinhu zvedu tega zvokufunga kwedu tega haleluya haleluya amen saka mwari ngaatitire zvakanaka vadikani ishe atibatsire tinyanye kunzwisisa zvakanyanya pamusoro paJesu Kristu watinoparidza Jesu Kristu watinorarama maari Jesu Kristu watinotenda kuti iye ndiye rugare rwedu kana tichirevesa nemwoyo pamagariro atinenge tichiita haleluya kana tanzwa kana tadzidza kudai so kana taenda kudzimba let's go and try by all means to practice zvekunzi nani naKristu ndo zvatinofanira kuita sevanhu vanonamata mwari haleluya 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 kana taenda kudzimba vadikani kunobva kusiko kunoratidza mabasa ekunamata kunongova kweassembly point yechechi sezvinotaurwa neshoko kuti chechi
pakutenda kwatinenge takaita sechechi tinoungana handiti mumassembly point, but mumassembly point hamusimo munoratidza kunamata, but kwatinogara nemagariro edu tichida vakadzi vedu nekuvapa due respect inofanira kupiwa mukadzi anonzi uyu mudzimai wemunhu akarohwa nemurume wake. Haleluya, haleluya. Nekuti ukasaita izvozvo unenge uchingozvivenga iwe, nekuti shoko raMwari rinoti mukadzi nemurume vanenge vari nyama imwe chete. Saka the moment yaunongoita anything to hate your friend, hausi kuzviitira umwe munhu, uri kuzviitira iwewe, uri kuzvigokera moto iwewe ndiwe wenga. Haleluya. Because anovenga nyama yake ari kuzvivenga iye pachake. Saka kana taenda tichitenda kuti shoko iri nderezvokwadi, Kristu ndiye mambo wedu, ane vhangeri inobudira mumwoyo medu. Kana vhangeri yake ino yabudira mumwoyo medu pamagariro atinoita, ngatigarei murudo tichiparidza Jesu Kristu kubva pamagariro atinenge tichiita nevakadzi vedu. Haleluya. Kuda mukadzi wako kunototangira kuparidza gospel yaJesu Kristu mumba mako usati wabuda kunze. Haleluya. Haleluya. Kuda mukadzi wako usati wamboenda kunze kunoparidza vhangeri yaKristu, kunoparidza kunaka kwaKristu kumukadzi wako waunogara naye mumba anokuberekera vana semudzimai wako. Haleluya. Saka the first person you preach the gospel of Christ to mudzimai wako, zvichibva pathe way yaunorarama naye nematritiro aunomuita nemagariro aunoita naye. Haleluya. Magariro nemabatiro aunoita mudzimai waunogara naye ivhangeri pachezvainenge ichifanira kuparidza Jesu Kristu. Saka vhangeri good news yemagariro aunoita nemukadzi wako, iyo ikasvika ikaonekwa nemumwoyo womukadzi, nemukadzi anofara. Kufara kwemukadzi kwaita kuti imimi semhuri yenyu muve vana vaMwari vanoti isusu tiri vakadzi vaJesu Kristu. Haleluya. Saka sezvineiwo nemagariro aunoita nemurume wako mumba, kuteerera kwaunenge uchiita murume wako kubva pakudiwa kwaunenge uchiitwawo kunoparidza kuti Jesu Kristu kunze. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Zviunzwanani? Zviri pamwe chete? Ndati magariro amunoita mumba semadzimai, kana ari magariro ari inspired neshoko raMwari, iwayo magariro achona iwoyo anoparidza Jesu Kristu watinanga tichidzidza nezvake panapa uyu. Haleluya. Nekuti shoko raMwari rinoti vakadzi vazviise pasi pevarume vavo. Handiti? Kuzviisa pasi pemurume hazvisi kuda kuti mukadzi ngave edictator kwauri, murume ngave edictator kwauri. Haleluya. But zvinhu zvacho zvinongoflowa, zvinongori natural, so zvinozviita zvega kana vanhu vachirarama murudo rwaKristu. Haleluya. Ndingotaura kuvanhu vanorarama murudo rwaKristu, mukadzi anotongonzwisisa kuti murume ndofanira kumuremekedza, sezvaingoitawo mukadzi waAbhurahama aitoti ishe kumurume wake. Handiti? Umambo hunotopirwa haleluya. Mumba mamunotogara imomo katori kamwe kakingdom pamagariro amunenge muchiita mumba semukadzi nemurume ipapo. Haleluya. Saka mukadzi anosubmita kumurume wake, murume wake aitori king wake. Handiti? Na king achiitirawo zvakanaka vanhu vanosubmita kwaari vaanotonga mumba make imomo. Haleluya. Izvozvo pakungogara zvakanaka, mambo akaitira zvakanaka vanhu vari pasi peumambo hwake. Handiti? Nevari pasi peumambo hwake vakafara nekuitwawo zvakanaka namambo wavo. Kana zvakuenda kunze kumamwe macommunities uko, zvinoparidza rugare kuvanhu vese vanenge vachiona mararamiro nemagariro amunenge muchiita. Haleluya. Haleluya. Saka tirongoti kana vanhu vachitenda kushoko iri nderechokwadi, vanofanira kuti vari practice pamararamiro avo, vakadzi nevarume vatange kudanana. Ndipo pane gospel rekutanga ipapo pamagariro amunoita, sekutaura kwatanga tichiita kuti murume akangochita mukadzi wake chero zvekufungidzira nepadiki, zvakungoreva kuti murume iyeye achiri mwana waSatani. Haleluya. Zvakureva kuti mukadziwo akangoita kuti gumbo panze, mukadzi yeye mwana waSatani. Kingdom yaMwari haiparidzwa mumarriage yevanhu ava. Haleluya. Kingdom yaMwari inoparidzwa muvanhu vakatendeka pazvinhu zvavo kutanga zvepanyama. Haleluya. Izvozvo zvega kutendeka nekwa-honest zvinozoparidza zvinhu zvemweya zvinotendesawo nedzimwe hama dzose nemagariro achona. Saka ngatiitwe zvakanaka neshoko iri vadikani. Tinoripractice pamagariro atinoita kudzimba dzedu, tidanane nemhuri dzedu. Kanawo miedzo yauya pane dzimwe nguva kuedzwa kwekutenda, tizive kuti kutadzirana kunogona kungowanikwawo mumagariro nemucommunity. Handiti? Togamuchira kungoti zvaitika zvakanaka asi Mwari ndichakurumbidzai zvakadaro, zvinongobatsira kuti mukurumidze kuita kupfuura pachimwe chinhu chinogona kukudisturbai pakurarama the spiritual life. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndozvataiverenga last week kuna vaFilipi 3, tinokamba zvekumashure tonanavira zvekumberi. Handiti? Saka ngatiitwe zvakanaka chero mumabasa kunenda tonoparidza Jesu Kristu
chero varume vedu tivaparidzire Jesu Kristu nevakadzi vedu tivaparidzire Jesu Kristu. Haleluya, haleluya. Kana murume aine weakness yekutadza maini vanhu vane basa rekuti kana pamini vachitadza kunotenga, imimi handikune Bhaibheri. Munofanira kuti chero vasipo chero vari kubasa ndandikuerenga kubhuku yakati unoinzwisisawo sei. Makane basa nevo pamweni vane juti iroro sendokiri samambo wemupamenyu kondokimbi wemupamenyu kava handiti chipa musazviita pavanhu vanotoroo kuti nebasa rekuti each and every day baba vanofanira kuprovaida kuvani kukingdom yake. Haleluya, amen. Kana paina nemubvunzi ane mubvunzi kana ane chaangada kuwedzera. Amai hamuna chekuwedzera kana chekubvunza? Boko hamuna chekuwedzera? Tamburo ngasanga nemafakoze ke